dropa indokufanira direct because zvingato zvingatotinetsa izvi baba Junior ndodo wafonera direct apa ndozvatovepo. Right. Tadzoka. Okay, my junior vadavira hanzi ndiripo, hanzi namai junior ndiripo, network ndoiri kunetsa. Hanzi namai junior ndiripo, network vaisa message kwanzi ndiripo, network ndoiri kundinetsa. Yatanga futi network. Yatanga. Ndatenga data remufoni ndafungoti iWi-Fi saka ndabvisa chiWi-Fi. Iri kunetsa here network guys. Network iri kunetsa here guys. Network boy here guys, network boy here. Network boy here guys. Na guys, muri kuninzwa here kana kuti hamusi kuninzwa network boy here. Ite muchidairauka. Okay. Thanks Rugare. Vamwe vecharongo vangoripo havachatauri kuti network iri boy kana kuti haisi. Unengotoshaya kuti zviri kufamba sei. All right. Kana yava board gai tichifonera baba Juju. Totoita zvokutovafonera live because chaiko because pafair. Pafair haisi kuita vedu kana ikandikatira ka airtime yangu inenge yapera because kutovafonera direct. Ndakutovafonera direct because my junior vakufona. Okay. Hello my junior. My junior hello. My junior. Zvacho. Network yese dziri kunetsa nhasi. Mirai tione. Tiningagona kuvafonera here direct. Mirai tione. Don't my junior ndoda kutanga kutaura nyaya iyi. My junior. Ndovati kuda kutanga kutaura nyaya iyi. Baba junior vosiyatsa kuuya vachiperepeta nyaya iyi. Vachinyatsa kuporisha. Because zvinhu zvacho hazvina mushe. Mirai tione. Saka namba yavo ndeye paWhatsApp chete iyi. Manje so my Juju shuwa kochizve kumoite izvi naye my junior. Ndipei direct number. Right. The guy ndifanofonera baba Juju. TV vanofonera baba Juju. Haisi mosha yangu animukona, haisi mosha yangu inetwork iyi. Haisi mosha yangu inetwork. Baba Junior. Ndoda kufonera direct because in network inogona kutinetsa ka. Ndoda kufonera direct because network inogona kutinetsa. All right. Right. Chirega ndifonere baba Juju. Zvakuita manje. Mona nyaya kuita
nyaya yekuita manhingikiri, nyaya yekuita mafoni 2 imwe yenetwork. Send your direct number. Send your direct number. Dzimwe nyaya dzokuita mafoni 2 idzi, zvino imwe foni inenge ichinda panhingirikiri panonzi vai pakufona chete, imwe foni ndeye pawhatsapp chete. Zvino kana toda kukubata manje haichanyatsokuita zvinhu zvacho. Ya zvakuda kuita manje, zvakuita right, zvakuita manje. Vandipa direct number yavo chitega iti ifone tunzwi kuti vanoti kudi 06 right, zvaita. Putseke iwe putseke iwe kelika putseke wako kyozi. Hello baba Juju, maswera seiko? Maswera sei. Taswera ndinoitseka kati zvazvo zvoda kutonetsa naini. Togamuchirai pachirongo kamuzara nhasi kuti takati mai Juju vachange kufona. Zvino mai Juju namba yacho ndinayo inenge yeWhatsApp chete. Ndikudotera kuifona direct. Haisi kupinda iri kuti number not invalid, inenge yeWhatsApp. Saka kuti nditi ndavasenderawo message kuti ndipei direct number call yenyu ndikufonere asati varesponda. Saka ndikaitongofamba nemi baba, tinoziva kuti mamusima kaunza nyaya kwatiri. Nyaya yakaunzwa nechi ina ndichadi kuti nditi wife yenyu kana kuti ex wife yenyu imi ndimuchazvitaurira moga handitika ndovakaudza nyaya kwandiri. Ende zvakare ndandikwanisa kudzokorodze kuudza madiaries nyaya chai kuti kwai nyaya yakadai ina ndikwanise ivo majina dati vazvitaurire nyaya yavo sekuinzwa kwavakaita. Ini ndikakutsvaka iwo ndikawawo rimwe saidivo zvimwe zvaiwirirana zvimwe zvanga zvakaparadzana kudaiwo zvasingawirirani. Saka isati regai tinyetsonzwisa kuti nyaya tisazoita kunge tiritora saidhi kana kunuka bias. Tinobata vanhu vose vari 2 imakaziyawo nesaidhi renyu rokuti ndakangoti uyezvo nai mwari inandiziviwo ndakangohlawo ndikangorohwa nehana right. Ini nhasi muri pada kuti musanangurire madiaries kuti nyaya yenyu yakamira sei tichitsvaka way forward. Mai Juju varimo zvavo macomment section umu vanenge vachikuhwai baba Juju namai Juju nyaya yenyu yakafamba sei, kuchiko chakaitika baba Juju tinyatsokusanangura inyu pakutanga handitika nekuti ndinda kufonerai tine nguva yose tinyatsoteerera zvedu tinyatsokudzeya kuti zvakafamba sei. Okay, zvakaitika inini ndiri driver handiti. So I usually go to Zambia. You know my driver atigare pamba. So mukugara kwedu tanga tisina zvedu problem handiti. We of course taitowo ma issues twemumba handiti. So what happened is we went kumusha dakuti titange kwazvakatangira handiti. Takaenda kumusha kuZimbabwe. That was 2018. It was Easter. Then ndoba taenda kumusha. Then takudzoka. Ndoba mai junior wangu nditi tikuenda nani? Tikuenda na mai guru nini mukoma wavo. So inini handanguzva ndakataura kuti ko murume wavo. Murume wavo anosara, murume wavo I drive a forklift kudeuta matenga acho. So vaito amara isina tsokwana but it's okay kana vanhu vafunga kushanda pamwe chete fine. Ndati bamukuru inini ndikasvika ndichakutsvagirai basa handiti muuya kuDurban. Then ndokutsvagirai basa mukusendera padhuze nechi nemukadzi wenyu because inini zvazvaitika ndasina kuzvifarira zvinhu zvanga ndisina kuifunga. Muona zvekuti mukadzi anenge aine upper hand handiti ndozvaiitika. So ndopanangoti akwihandi pandadriva patatoya navo maiguru takatosvika tikagara navo mumba medu mataitogara family. Then ini ndinoenda kubasa ndigare pamba. Maiguru akasara vakawana basa mabasa echikadzi hanisi vakawana basa ravaishanda vachidzoka kumba. Then tagara ndofunga after 2 months pandaona kuti
mabasa anonetsa kutsvagira munhu ari kuzimbabwe mabasa andaenza unonzwa basa kunzi pari kudiwa munhu mangwana handiti ndoba ndafona kumba I was going to ndakaloda mujobheki ndaenda Namibia then ndafona kumba ndikati bamukuru tumirai bamukuru mari vakwire bhazi vosiya vatengera vana chikafu vauye kunoku then ini ndoba ndatofonera ivo bamukuru vachati bamukuru muchatumirwa mari mukwira bhazi mouya for communication munotaura nechiine vakadzi venyu vari kumba vanokutambirai handiti apapo ini ndabva ndaenda kuNamibia ini ndakarasa foni yangu ngeneline rekunoku rekusouth Africa kunoku ndakunamibia then ndakaenda kuNamibia ndikanoita 2 weeks I came back ndobva ndapiwa ofa ndati ko bamukuru havana kuuya kanzi bamukuru havasati then tagara ndofunga after 6 weeks then pandawana Zimbabwe load pandaloda pandaenda kuZimbabwe ndatopinda mumesi ndabva ndatotenga magroceries ndichitopa sorry pandatotenga magroceries ndichiti ndonoya nani nabamukuru ndakudzoka pandakrosa kuZimbabwe ndatosvika bva ndanofloda kuZimbabwe ndaenda kumba kwabamukuru pandasvika kuine hanzvadzi yavo ko bamukuru vari kupi ndaitoti pamwe vaenda bamukuru bamukuru vakauya kuSouth Africa vakauya kuSouth Africa zvarinyi forgive me aiwa take your time hanzvadzi torai you time yenyu don't worry torai time I know kuti nyaya yenyu inini it's emotional kwamuri but torai take your time torai kana kutombonwa glasi remvura zvenyu then ndobva vakauya kuSouth Africa South Africa hao vakauya zvarinyi zvanza vatoni 2 months havakuimba kwenyu no vakauya kuSouth Africa kupi vakakwira traki vakatonokwira traki pambudzi vakatoenda kuSouth Africa vachikwira daidzwa nemi ndobva ndangosiya magroceries ayayo ndobva ndanoloda kwandaifanira kuloda return load muziva ndakadhiraivha kubva kuHarare svika kuDurban handina pandakarara think I was going crazy ndasvika kuDurban ndaifanira kunofloda ndatombonofloda ndakabva ndinodhamba tracti yake ndobva ndatotora mota diki pandaenda kumba ndikati ini bamukuru vari kunzi vakauya kuno kuzviri kufamba sei kunzi hasina zvatiri kuziva I think my junior I think akatoteerera ari kuzvinza zvaipindura ndiyo akatondipindura akati atikuziva ndobva ndaenda kumapurisa kuDurban Central pandanoisa report pandadira fio pandakwidza kubva kuno kuDurban ndichikwidza kuenda kuJoburg hakuna munhu ndaitsvaga mumapolisi pamwe nhangu nanga akasungwa oro akarasika akanhongwa nemapurisa so ndaifamba ichisa maripoti mumapurisa ndopandanosvika kuJoburg hapana chandakawana pandaenda kubhodha ndikafunga kuti munhu akanhingirikina akabatwa kubhodha pandanoisa maripoti inside side hakuna zvandakawana I had to come back kuJoburg pandadzoka kuJoburg then ndandave stressed pandaisa nyaya yacho mugrupu remadrive ratagai tine munhu wangu ari kunzi akakwira traki nepakati but munhu haana kusvika ndaneta nekumutsvaka zvikanzi pane munhu akabati no ndiri munhu wandakatakura ini aenda kuDurban munhu uyu akanga asina foni munhu uyu akanga akanyora namba pachipepa akanyora namba pachipepa so akatozondikumbira foni yangu taaround Polokwane achiti ada kufona vanhu asana kumutambira but nevanhu vacho vaisawirirana vanga vari vakadzi vaimuti wauyirei zvazodii kuuya kunobva tisati kutumira kana mari because bamukuru havana kuzotumirwa mari vandakafanira kuti vatumirwe so bamukuru ini pandakangovati muri kuuya vakangoti leader ndingadetse vanhu kuti vanditumire mari yebasi ndobva vashandisa mari yavo ndobva vatotengesa foni yavo kuti mari ikwane so munhu hachawaniki ndavatsvaga ndadii ndavashaya then bandano vane cousin sister yavo ari based muJoburg ndiye watata kubatsirana naye uyu ndiye akazovawana
ndakatanga kuvawana vachitoti vari muJoburg hospital. Ndipo ndadhiraivha pandaenda kuJoburg hospital kuya pandazosva. Ndipo ndasvika kuJoburg hospital pandavaona vanga vari muhospital. So pavakandiona vakatanga kuchema. Vakatanga kuchema. Vakati ndozvavakandidaidzira kuti undiurayise. Vanga vaine 3 wards pamusana apa dzebanga. Vakatadza kusvika kuJoburg. Vakasvika kuDurban. Vakasiyiwa nemunhu wetraki. Because munhu wetraki anga kunda kumhanya kunoloda. Utsvaga foni pasapa. Because daenda kubatsira but murungu wangu ari kufona. So vakangosiyiwa nemunhu wetraki ipapo. Achifunga pamwe vanhu vacho vachauya kuzomutora. Vaenda. So ivo vakazotraya kudzokera back kumusha. Then I don't know what happened in Joburg. Ndoma vakabatwa vakabayiwa. Then vanga muhospital. Zvakaitika muna end of May, beginning of June. Last year. 2018. All right. Ndoka ndazovaona muna end of September, beginning of October. Vatove time, madhota vachoka, he's getting better, but so ndavaona vatataurana ndopa ndazoudza sister yavo vakati no sister yavo ndo yakazovatsanangura ndokavanzwa no it's fine but wakaputsa imba yangu eze zvakundiurayisa makatora mukadzi wangu. Ndikati no but I wasn't involved and ndopa tatsanangurirana takatoita almost 2 hours ndiri muhospital ndichitaura navo. Takasiya tatovatengera chikafu kuti ndoda chikafu. Takatovatengera chikafu vakatodya mangwana makusei ndo vatanovaona takatotaura nyaya tikatoseka kuti mapora. I was staying kumba kwefriend yangu Joburg. Handina kukwanisa kuti ndibvunza namai junior time ndaida kuti munhu atanga apora. And ndakuda zvikuita noise. I just pretended like everything was fine. Ndakangovafona ndikati aba mukuru ndavawana vari kuti vakabayiwa nematsoti so. Ndakuda kuti vakanyarara. Direct 3 ndavaona ndichienda makuseni. Ndakasvika pamubhedha pasina munhu. Vamukuru vanga vafa. Then we did the funeral arrangements. Mukadzi wavo by that time akamuva kumba. He was dating a Nigerian guy. Murume achangoshaika. Madhezi andaichovatsvaga inini vakabva vatiza kubva kumba vanga vakugara nemuNigeria. So ndakangodzi vari kustay in. So kuda kuchivafonera no let's take the body to Zimbabwe. Murume wavo arrangements hande munoviga murume wedu kuZimbabwe. Havana kubudikira. Ndopataita zvakataita mafuneral arrangements pandatakura body nemotikari yangu. Everything was in my account. Pandatakura body kuZimbabwe pandanoudziwa hama dzavo zvakaitika. Patavaziga patadzoka. Pandazobeni mai junior ivava vagariswa dare kumba kwavo. Vakataura kuti bamukura vanosvika kuDurban vanga vaine girlfriend muJoburg ndoko vakabayiwa vanosvika kuDurban. So nyaya yacho patagadziriswa payapera. My junior by that time nanga ine nhumbu. Ndaisada kumustressa. Zvakatsanangura ndakangozitambira ndakuda kuzvipikisa amene zvakaitika ndakuda kuzvipikisa zvakasokwana. Just for the sake of peace yenyu Yes. Takagara. Ndazo muna December pandaenda kuZambia ndautambira Christmas kunoko. Ndakatamba Christmas ndokubara. December wa 2018. December wa 2018. Pandanoita 2 weeks ndiri kuZambia. My junior ndopavakasara vachitikisa. Ndobva vatondisira app vachitanda bhindu zvachimwana musikana. Pandakauti arrange munhu anouya achikutora unokusiya kumba.
pandafonera shamwari yangu nemukadzi wake pavanongapika pavasiya kumba then ndobva pesa apa has been trying to connect my guru inini sei isina kubudikira parufuro rwemurume wenyu of course muri kutanga ari kuchihure but maifana kunge maita sei maifana kuenda kunhamo kwemurume wenyu mune vana vakasi so she was avoiding me handiti then maijumia vadzilipa pandatoka kumba goso wangu paatondita chimboenda kumba because nyaya yange yatrenda mugurupu kuti kwanika beudo rekubasa so panangoza apa akati vake kumboenda kumba pandatosvika kumba akena kune kanyu baby zveshuwa kaya kamaikomenda kaikai kakanakaka ikako ndopandatoza kandinotenga zviko zvisimo mumba munomu muriwo wangu wapera akati ndiende pachekava kundotenga muriwo so makizi angu imwe motikari yaigara kumba anga ari pamusoro pefiriji ndopanangoti mwana une foni yake yamaijunia pandatobaza foni yake kudai ndakaibata for the first time foni iyoyo ndopanaenda kuapp yake ndopandakaona ari kutotaura nemunhu ari kutoti no this baby is yours mwana wemurume wangu iwe ndakatanga kudanana newe ndandi nenhumbu kudhara mwana uyu ndewangu ndewe murume wangu aiwa hanzi nhumbu iyi yakabata iwe wakanga usipo vanga vaine time vachidanana handiti zvairatidza kuti vanga vaine time vachidanana no nhumbu iyi ndeye murume wangu nhumbu ari kudako iwe what is this vangu ndicha zvawaona ndizvozvo ndaona rima I can understand ndakamubvunza kuti naive kufunga kuti this is a reality kanzi yes wanga wafungei ndakamubvunza kuti wandirwadzisa anyway take your things and go apa mwana uyu angane maweeks mangana zvaro anga ine 2 weeks no take your things and go don't want to see you here take your things and go but sort of okay I will go on one condition kusira vana vako ndonotanga new life okay saka vana vainzi vari kusiyiwa wande uya nechidiki chichangu zvarwa chine 2 weeks ko mwana makore angane makore mangani chake ne 2 years 2 years ne 2 weeks 2 years ne 2 weeks paive nomwe here mumwe munhu wekuti kana vainda maijunior vaizosara vachitarisa vana ava kana vainda kana kuti papasina kanga tingori tega so madays avakazvara friend yavo ndoyaiyozovaona ndoyaiyozovabatsira with some duties emumba pane friend yavo vakati no I will take care of that ndoyaiyozoita maduties emumba kubikira vanhu pavanga vari muzvere ndiye akatosara nemwana muhombe vachinosununguka so tanetsana bye okay take your things and go handiti vandipapeka zvinhu zvake vaarongedza bhege rake vaita sei but no you can even hire a truck to take your property I just want to forget about you handiti kanzi okay fine asi vana vako ndinokusiya akafonera truck akatakura zvinhu zvake vanhu vese vakatarisa kukasara bhedhi dzevana mwana akasara ari mucoldbed akasiya hembe dzevana because mawadropu zvavo anga ari mafixed akangotora hembe dzake paatobuda patoropa pasi ndikasara nekamwana kakaine 2 weeks kachichema kuti kacharutsa mapapu akabva inini like kuti driving industry kune that problem yekuti vanhu vanoropwa at gunpoint so vakakubata uine card rinenge rine mari vanokudza kuti let's draw the cash vanoona kuita 3 days vainei vachiwithdrawa mari so kadhi rangu rinoona raigara mari yekubasa ndaisiya kumba zvese nepini kuti nhasi kwazopinda mari kwazodini yaitoisiya akavatora motika akati right pamotikari I'm taking one then we have tatine imba kuzimbabwe ndikati no iwe hauna power rekutora imba because ndiri kusara nevana okay sorry to interrupt you Azadzi. How old are you? I'm 28 now. 28 and how old is my junior? 26 turning 27 this year. Okay ndera imberi then ndopanda so ndaisiya kadhi yorokumba everything yatwezi
Chandaingoda kusati kungoti risare kumba. Like hold on vari kuti noise background guys, it's not my phone. Inandina kana any gadget iri on. Ifoni ya baba Juju ndo iri kuita noise kumasura. Ndisi kuti vane TV iri on iri kana radio. Ini nandina kana chitori on. TV. Turn down the volume. Turn volume down. And this really ndine noise ni baba Juju ane phone TV yavo. Mune vana, remember mune vana, right? Kune vari kuti muruda update guys. And ndisi kupai update because ndavafonera ne direct call. Saka airtime inogona kupera mufoni yandavashandisira because network iri kunetsa. Vasati vapedza kusanangura nyaya yavo. Airtime inozondiperera. Asi kana paine munhu arikugona kuita top up airtime pa 073 742 4987 itai top up pa phone iyoyo because vari pa direct line. Handika saka regai ndikuisira inhamba yekuti mute top up anokwanisa kuita top up ipapo kuti baba Juju asanangura nyaya yavo because yakati rebei. Handiti maona ingeta top up ipapo kuti vanyatsosanangura. Anomaona iyi nhamba iyi ndapina guys kuti munyazonzwisa ndokuti ndigone kupa ichi briefing of nyaya yese. But now ndikutyira kuti airtime inogona kupera because airtime direct iyo nhamba itai top up kuti baba Juju asanangura imakateerera. baba Juju enderai henyu mberi. Munhu apeka tunhu twake aenda ndasara nevana vangu. Motikari ndokatora mota yake. Ndaenda ndakatenga kuti ndeyake iye. Vatora motikari yake. Ndobva muzoti no, iwe hauna power rekutora imba bhozi ndokusara nevana. Tora bhozi dzatine stand yanga isati yapera ingori nebox. Ndakationa. So I didn't notice kuti munhu abuda nemari. Ndakatozozvinotisa munhu aenda. Mari yanga iri mari yavakaenda nayo? It was 118,000 rands. 118,000 rands. Saka apa tukuti mai Juju vakatora mota, vakatora zviri property yese mumba, vakatora mari cash 118,000, vakangosiya 118,000 rands, vakangosiya mubhedha wavana nehembe dzavana chete. Zvimwe nehembe zvimwe zvese vakatakura. Asi imi muchisara nemwana ne2 years nechimwe chine 2 weeks. Okay, handei. So zvadaro manje. Pandasara pandanokwiresa mari, pandanodeposita rimwe flat, pandapuwa mari nefriend yangu, pandanodeposita rimwe flat. Ndakufonera pamusi wakabuda. Ndauta sei pandairwadziwa. Okay. Pandanodeposita rimwe flat. So ndina mama vangu vanga vari kuno mai guru mukoma wamama vaitozvishandisa. Ndopandavafonera. Mama sikai kuno pavauya pandavasanangurira zvakaitora. How come munofonera mukadzi rese adzoke vana? Ndati no mama musiya aende mukamufonere. Ivo ndobva vatomboedza kumufonera paavashauta. Handiti ndopandongosiyana nazvo. So takazomubva pataigara. Mama bvavati inini ganitombosiya basa ndombotora vana vari kumba kwavo uko vaigara. Ndobva ndaenda kubasa. So ndakambogara ndega ndofunga for 1 week soon after that. Depression pandanotenga mushonga wangu ndobva ndatomwa mushemushi. Mushonga uyu wanga uri mushonga unonzi chii uplazi wanga uri wei? Yanga iri poison. Alright. Pandatenga mushonga wangu pandamwa. Pandatorwadziwa paye ndobva ndatomwa mvura yakawanda. Pandarukira mumba. Alright. Pandakwanisa kubuda pandaenda kubasa traki rangu ranga rakatoloda pandatraki rangu ndakutokusaunda kuJoburg. Ndobva ndamurodhi ndakunzwa pain mudumbu, shaya idzanga dzisakwanisa kufura maoko, shaya dzabatwa. Then simba randakangokwanisa kuita ndakangoti ndikanditsenyese traki riwire mugomba. I hope vanhu vanoziva inonzi vandrinen pass negomba kusaidi kutraki baraakira. Then I was taken to the hospital. Then pandanorapwa pandapora. Apa saka mama kuda kuzviuraya? Ya, ndakaona kuti better. Hamuna kufunga vana kuti zvamasira mainini vana ava mukashaika vana vodii? Asi ainiwo vandazvifunga because ndakaona inge like upenyu waguma. Waguma.
Alright. Then pandazobatsirwawo nevakandibasira pandabuda muhospitari vandangodzidza kuti anoti fine handiramusowo ndakamufonera ndakusvigarira nevana vangu mamabva vati inini handichaende kubasa bcause ndakazorapwa ndikapora kubasa kuye ndakabva ndarizaina kubasa kwandakatanga ndichingodhamba truck kuye madhezi akapa baba mukuru basa rakabva rapera Okay. bcause ndakadhamba truck I didn't tell the boss anything vakabva angondipa tumari twangu twese ndobva ndazotsvaga pandatanga kugara namama komama mama inini hazvichiti kuti ndiende kubasa paine situation yakadai so saka ndichengete vana ndirambe ndichengeta vana ndipavachengeta vana mama chigara nevana ini ndakuenda kubasa kwangu so uyu manje akatanga kundifonera because I didn't tell them akatanga kundifonera kuri kudei please leave me in peace angotaura kuti zvinhu zvavakandipa hazvisi fair ndakuda vana vangu beki apa Juju vakazofona after how long vakuti zvinhu zvavakandipa hazvisi kuenderana? So this scandal dzakaitika muna January. Alright. Vakatanga kufona muna May. January gore rapera 2019. Yes, vakatanga kufona kuna May. Alright. Vachiti bring back chi vana ndikuda vana vangu ndikuda vana ndikati no iwewe tofana kuenda kumusha kuma-elders tonotaurirana ikoko kuno kwandikwanisa kupa vana chakamboita kuti uvati because inda ndakatoisa report kudara sauza kuti okay trying to go kumapurisa kwacho vakatokumirira ubva vanosungwa ikoko so pane pandasirira madays achanetsana iwayo handiti ndakashauda boyfriend yake pafoni iyoyo yamakaona ichinzi mimba haisi yako muzulu gaiye wanga ari muzulu alright ndandine hasha ndakamushauda aiwa munotori nekubaive nekodzero handiti mudzimai yanga ari wenyu akatanga kundipa matres pafoni handiti so there is this day chakazoita nditozotama paflat iro rakaigara ndakaenda pamopedi ndichitonotenga gosara ndatobuda muspa ndikutopinda mumotikari ndavhura dhori repamashure riya ndokuti ndiise mapepabheki angu emagosari pandakakotama ndinotseta magosari mumotikari bullet bararowa rufu yemotikari bararowa pasaidi bullet refuti chairo refuti izvo motikari yangu ine buri ndakati handipagadzirisa dauti parambe pakadaro kuitira history ndozoudza vana vangu kana vakura patori neburi nanhasi rimwe rakarova parufu so vanhu vakabva vaungana motikari yenge ine vanhu ava ndobva yatiza vanhu vakaita zvekudarika nemotikari it was golf GTI ndobva vatodarika pakaenda pandakaziva kuti mawana atanga panapa ndikabva ndatodonha basi mapurisa akazouya ndobva ndabva ndikati une munhu here uri kususpecta ndikati yes ndiwe munhu akundipa matiresi ndeuyu unongoziva zvemapurisa emuno ndopandakazomuvha paflat iroro ndakunogara pangwa so iye manje anga auda kutraya kuuya kuzokidhinepa vana ava handipo ini ndobva ndanyumwa ndikati no munhu uyu zvaari kuita izvo anogona kuuya kuvana so mwana wangu aenda kucrash muombewo achienda kucrash kudaro aive achitorwa nemotikari kucrash kwavo so ndakangodzi no handichadi kuti aende kucrash nemotikari pane munhu anga kuta sei ndaiti kana ndiripo ndainomudropa ndega ndodzoka kumba so there is this lady ndifunga ndakambokutsanangurira ndikadzokorodzere ngutaura henyu ndofunga pane vari kuwedzera kuisa airtime zvavo ipapa pakutaura kuti munyatsotautsanangura zvizere kuti nyaya ibve yangopedzwa kana wakawana tichadi kuiona kumagupsi kupi kupi ndobva so pane this lady tatotogara ndatokanganwa pane this lady akauya ndakaenda kudurban station nemufesi wangu atonzi handiperekedza kudurban station mota yake hamhiri yakambokumuka ndobva ndatomuperekedza paipai tatosvika it was around 8 manheru ndobva nditi fanira nditenge tiketi remukadzi wangu because mukadzi wakaibva kuzimbabwe ndobva inini bva
key pandapinda pandatomira padhoo so ndakabva ndatoreceiva call ndiri muofisi yeAPF pandatodaira call so ndapedza kudaira call pane mukadzi akabvamira pasaidi pangu andisani nai mukoma makadii akatanga kutaura ndikasatipeni makadiwo anzi pane munhu aita se pane munhu andidaidza kuno kumurume wangu but foni yake yapedzera kuita ndiri kumarisburg izvo zvaisi kuita ndasvika kuma4 handizivi kuti ndoenda kupi handitozive kana language handa munhu andoziva kuno akati no maybe ari munhu ari kubasa uri somewhere I can take you toenda kumba kwedu then kana azofona okupai mari yetaxi or azanoya chikutora ikumba because ndandakuitira aya makesi ekudzimirwa mafoni ndandata se ndandakumaziva kuti zviri dangerous pandamutora patasvika kumba kuna mama pandatomuintrodusa kuna mama munhu zvakamira so vakati ngaagare because zvekuti munhu anodzimirwa mafoni tisatizodi zvimwe ngaangogara ndobva vagara ini pandatomusiya ndichitoenda kubasa pandafona ndiri kubasa zvikanzi hakuna munhu auya namba dzemurume wake hadzichapinde takatogara naye almost 4 months ndopandatozomutsvagira basa so the moment yaenda kubasa kwake kwaaienda ndiye munhu anga kupota achitora mwana unomusiya kunhingirikini kukreshi makuseni because akazomuvha zvakanga akuzvigarira but it was same area yataigara saka aitora mwana unomusiya kukreshi achienda kubasa ndakamudzora adondowari ndokudirira fuel chandiri kuda is safety of my kid unotora mwana umusiya kukreshi makuseni wozomutora masikati womutosa kumba aidrive hake mukadzi uyu aitodrive anga atombonesi kuzimbabwe so basa parakapera ndopakauya kunoku so apa ndandamuwanira basa pane vamwe private doctor vaishanda navo so achiita izvozvo mumwe musi anoti akavharirwa nemotikari kumberi kwake vakwadzika varume 3 vaitaura English because they were not Zimbabwean hanzi ndopavati this car is for like starako yes uyu ndopakati no mota iyi yakatengeserwa murume wangu because munhu vaisazva kuti ndiani no this car yakatengeserwa murume wangu so vaida kuba mwana so motikari iyi i7 seat amoza fortuna ine that seat sekubek so mwana akangopindawo mumotikari paangojambira kusitire kumashure paatorara so apa pavakadongorera mumota vana kuona mwana because anga akarara kusitire kumashure so okay ari kupi Brandon hanzi ari kupi muridzi wemotikari kanzi but handizivi akangotengesa motikari handizoti anogarepi akatengesera murume wangu ngafai so my junior band tangamufonera futi tikanziwo kuti basa rekuviga vana manje tikukuvinga so indaibva ndafonera murume wacho ndangokumushauta because ndiye aindifonera foni yavaishandisa ngerewani ndiye aindishauta samai junior pavakava kutogara here nemurume uyu muzulu uyu kana kuti ya vaigara vese kana kuti vaigara nasisi vacho here vachipota vachishamira boyfriend I don't know handiti so like pane munhu akazovapa information pakambani pandaishanda so inini pane dhei randaifanira kuenda kuzambia ndopandamutsa trake pandasvika ndauda nopinda mumarisburg trailer yangu bvayaita problem ndopandafonera boss wanditi okay pane trake riri kuuya ipapo rohakaiwa trailer iwewe wodzoka then iwewe return to the yard tigadzire trailer then trake rabva rauya bva rahaka trailer inibva ndadzokera kuyard because trake rangu ranga ratotogadzirwa zvese nehosi yacho driver ye akahaka trailer yangu akapfurwa just after apisa marisburg he was shot dead and he was shot dead so ini ndakabva ndazviziva ndamunhu ndakaudza ndakabva ndatongonyara pandazozvinzi baba nyaya yematresi yakaramba ichienderera mberi ndobva azona kuti handichamupindure handiti ndobva ndatsvaga panhu pane security panova pandiri kugara izvezvi iye ainditsvaga ndibva ndazoti no munhu ari kunditsvaga ndobva ndamubloka ndobva anditsvaga kumafacebook street
maona ndobva atanga kundithreatena achi like aida ziva zvekundipenda kumafacebook street ndobva ndambomupindura once kunhoroondo ndobva ndambomupindura once anasaka munhu aramba achienderera ndobva zvambotiziva muna December so muna November kuna mainini vangu mwana wehanzvadzi yamama vanga vatata kugara navo ndakangonzonzi varohwa nemagesi vaoma mumba mama vanga vasipo we took the boat vatanova kuzimbabwe vatadzoka so this year ndobva atanga futi sekuti aida kunditsvaga kumafacebook street ndobva ndaona nyaya yake kukunhingirikini kuconfession pane munhu akatonditenga ikoko pandaverenga nyaya yake ndobva ndamupindura ndakuti asiyane neni ndamupa attention handakudii but there was a statement rakataura kuti like she is my friend neghost account ndobva ndatanga kutsvaga pamaghost angu ese ndichiva unfriend like ndopaionera maupdate angu ndichiva unfriend handizivi kuti kana achiripo but vese vandaifungira ndakava unfriend ndobva ndagara paibva ndanyarara ndobva mumwe musi mvenge vaandiisa futi ndobva ndategwa kuti nemunhu zvikanzi Brandon yawo akazokwanisa kuheka Facebook account yangu mukona akandihekera Facebook account password handinambobvira ndakaichinja paaiheka ndobva asanga kuishandisa aida kutsvaga kuti muneya ndotsvaga information yangu account yangu akabva aiheka musi waandiposta kumvenge so ndobva ndazorecover account yangu neemail right izvezvi ndakairecover account yangu bva andiposta kumvenge vanhu vakandituka vakaita sei ndobva ndasiyana nazvo ndobva ndatogara mukabvunza anonzi hani wekunhoroondo iye she knows my story ndiyakatonditi ko munhu uyu ari kukuposta zvaita sei uye handitauri naye ndiye anonditsvaga ini patikapedzera kublokana ndakamunzwa kuti shamwari kana uchida vana handiti uchaenda kuzimbabwe bcause mai vako vakakudza kuti uya kuzimbabwe uine vana after vanokumbira ruregere rwezvawakaita mai vake izvi zvavadi kumuona kubva ipapo hasati aenda kumusha vanongogara munomu iye nesista yake vana vakasiyiwa nabamukuru ndindovachengeta ndini kuvachengeta vana ivavo maiguruwo zvavo ndakanzonzi vanombotumirawo hembe but zvizhinji ndinoendera so I was surprised kunzwa muchindifonera because inini is like I'm in the process, I'm in the healing process. Munhu wamuri kudhila naye munhu anoziva weakness yangu. She knows me better than you. Anoziva kuti akabata apa pane weakness yangu ndeapa, pane weakness yangu ndeapa. So like confessions she was like munhu aitoda kukumbira ruregerero. But later on anga kumbengembenge. Vanhu vachiti unoziva kurwadza kwe9 months rewewe ipa munhu vana vake. Kana totomutsvagira malawyers I don't know kana akatsvagirwa kuti awane vana vake. Nimi varume munohura, muchiregererwa, muregerera une vana vake. So I just ignored it kanangosiyana nazvo. So I was surprised kunzwa muchindifonera. Inini nyaya idzi dzinozondiaffecta. Because it's like pandinotraya kuzvidhasta mavhu kuti ndakusimuka ndakuda kuita step forward munhu anondidonzera pasi. So it's like hada kutsvaga kuti kana kuti padhuze anenge anorwadziwa kana kuti ndisaite girlfriend I think ndo zvaari kuda here anogona kutsanangurira. Right. Baba Juju imwana akasiyiwa ne2 months iko zvino ane 2 weeks iko zvino ane mwedzi mingani? Ane 17 aupinda 18 months muchigara henyu imi nevana venyu umwe akasiyiwa ne2 years ave nemakore mangani?
ani 4 anga ine 2 years something zvaani 4 years. Wow, muchichengeta mogavana wenyu. Saka pamunobuda muchienda out imimi nebasa muchidhiraivha matraki, vana vanosarana navo? Kuna mama variko. Mainini? Ya, ndakazongoti ndokubhadhara ini mari yacho. Alright. So meaning to say kuti mwana akasiwa ne 2 weeks uyu mai Juju havatomuzivi, because kana ave ku 18 months probably vakatomuona havachatomuzivi kuti akamira sei chisikana ichi. Anotomuonera pamapictures, like paanga ari friend yangu neghost aimuonera pamapictures. Okay, right, because mai Juju inini vachiuya kwandiri nenyaya yavo handiti inyaya imbomirai nimbotsvaka something yekukanda mumuromo nokuti inotondishaisa hope nyaya iyi. Right, mai Juju vachindifonera inini tataura zvakanaka tikati mai Juju mochitanga kuuya imi nenyaya yenyu mauya nenyaya yenyu motaura imi sekutaura kwamakaita muchindiudza ini tounzawo baba Juju ndakataura navo because ini ndakakuudzai zvazi ndikati ini nyaya yekutora side 1 handiiti izvozvo, kana tisina kutobata rimwe side nyaya yacho ngaikoni zvayo kuti taurwe. Saka pavakazondipa namba yenyu ndikaita zvishuwawo mai Juju vakandikonfeserawo kuti zvishuwa vaitaura nemi neghost account. Izvo havana kuramba, ndinazvo in black and white, vakandinyorera vakati vakakutumirai friend request neghost account. So maitaudzana vachida kuzama kuziva kuti makugara kupi kuti vazoona vana, asi mimi mainyumwa hamuna kunge mazotaura pamaigara chaipo. Vakataurawo havo zvimwe zvavataura zvese zvokuti vakanga vaenda nechikomba neboyfriend, vakabuda mba vakaenda havo nechikomba. Zvimwe zvacho zvimwe vakataura chaizvo zvamataurawo, zvimwewo ndo zvavanga vasinawo kutaurawo vachindiudzawo havo sezvo zvokuti kudhugwa nepfuti izvi bankuru ava izvo vanga vasina kutaura havo, asi zvokuti vanga vabuda vakaenda nechikomba aiwa izvo vanga vataura, nezvokuti vanga vakazobuda nemari vakatengesa motikari vakadi aiwa izvo havana kunge vazvitaura, asi zvimwe vangadi vataura. Saka ndikavabvunza ini kuti nai mai Juju, saka inini mauya kwanditi muda ndikubatsirei ndeshi. Mai Juju vakati Sis Melly ndimi last hope yangu, ndinokumbira kuti ndondikumbira regerero kumurume uyu, ndoda kudzoka kumba kwangu, ndakakanganisa ndinazvo in black and white nokuti ainyorerana kuitira mangwana hatina kufonerana. Saka vakati ndoda kuti mundikumbire regerero, ndakakanganisa ndakanyengegwa neboyfriend ishi, ndikanyengegwa ndisi kuti vamwe ndevapi vakanyengerawo kuti ndise zvisina nebasa rese. Zvino takazosiyana neboyfriend iya, tasiyana neboyfriend ndoda kudzokera kumba kwangu, murume wangu is a sweet husband. Izvo vakatonditaura zvakatoita kunyorwa kwete kuti vaindudza vafoni. Murume wangu murume kwaye ndakanyengerekawo, ndoda kudzoka mukati mupenyu hwake ndichengete vana. Ndanchikumbira kuti ini ndanoona kuti kutiti zvehama zvinogona kuti netsei, mutorwa asingatizivi anogona kutibatsira tikawirirana. Ndikati aiwa pakanaka munin'ina, mwana wangu kana munin'ina, ini chirega ndifonere baba Juju nditaure navo. Ndobva ndakufonera iwo ndikatoshamisika kuti ndichitokufonerai munotondiziva wenyu, mutori member yekumagroups akawanda, ndokunditsanangurirawo nyaya yenyu yamunozive mauya mukatsanangura zvakare pano nhasi. Saka ini mai Juju vaiti kwandiri vanoda kukudzoka kumba kwavo vachiti vachengete vana vavo. Saka ini papa ndopatida kuisa kuti imi munoti kudii mai Juju, nokuti it seems as if phone number pandotaura navo pane namba ndacheta navo paWhatsApp inenge isingafoni namba iyi, inongori yeWhatsApp, ndosaka taikomuniketa mameseji. Namba inofona handina, denda ndine namba yava inofona, tavaunza pakona apa pane imwe foni, vangozvitaurira mangopedzera naipo pane sitakateerera, toonesana kuti orai zvapane vana, orait munhu anenge achida kupota achingodongorera vana vake. Imi munoti kudii, vana vanogona kuvaonera papi nguvai handizivi, mongotaura vanhu takangoteerera kuti chingonzwawo zvamunenge mangowirirana. Kana mati muda mukadzi wenyu bheki, aiwa tongoti mai Juju chidzokerai kumba makamirigwa. Kana mati hamudi, aiwa imi ndimi makadzibata, ndimi munodziridza, ndimi mune bakatwa racho, isi hatizivi, tichingoitawo hedu mawitness kuti tingonzwa kuti munoti kudii. Saka ndo zvakanga vanituma nazvo kwamuri, since mai Juju asiri kukwanisa kufona ivo straight kuti vatsanangure the side of the story, handimaona. Saka handizivi panyaya yakuti imi makuipedza muchiti kudii nyaya iyi. Right, inini ndimi spokesperson wavo handisi. Right, I think you are streaming live.
Okay, I'm sure kuti akateerera anogona kunge arimo mumakomenti varimo nokuti vatosenda meseji vakati netiweki iri kunetsa. Okay, inini kutaura chinhu wani chekutanga chekuti munhu anodzoka in my life too late. Ipapo anibodi kumunyepera zvakatovharana. Okay. Ipapo anibodi kurova viganda kaimbwa ndakaita mupini because kana munhu achimbokwanisa kutumira vanhu futi kana paine mabhullets apa ndozokwanisa kutora munhu kuti ndinatsomisa hangu padhuze anatsondipedzisa. Aiwa never. Kwete zvekuti ndiri kuitira kuti vanhu vanoti kudii oro kudii. Ini ndanditoti ndahila kudhara iye ndiye atondidzoserwa mashure zvake handichadi. I think for vana vangu handizive, ini ndichiona vana vangu they are fine, they are living happily. Kuvaona vana handimurambidze, ndakamuudza zvekuita. Kunoku handimupe vana. Nyangwe zvidii kunoku handimupe vana. Kana paine malawyers anonotora or whatsoever vaanonotora kana achinouya nepfuti yangu pfuti ndinayo ndakamuudza izvozvo. Kana tichaurayirana vana ava tichauraya kunoku handimupe vana. Kana paine koti anokwanisa kuenda ngaende. Ngaende vana handimupe. Zvekuti munhu atambura ezvinezvi handiti akuda kudzoka kuda kuzodya mari yangu kuti ndimushandire futi achiwanda nevana. System yekuwanda nevana yakaipa. Vana ava are the same kids vaakadhamba vari vadiki. So hadii munhu anowanda nevana. Ngaazviraramire life yake. Kana azove munhu kwaye achandifonera akuzimbabwe. Baba Junior ndaakuzimbabwe. Toenda kuma-elders tonotaurana ikoko. Kana vana achivaona anovaoneka kunoku handimupe vana because she can do anything just to fix me. Anoziva kuti weakness yangu iri pavana. Munhu arida kudzokera zvinhu zvaakasiya. Hakusi kuti arida kudzokera ini, arida kudzokera zvinhu zvaakasiya. Zvaari kuziva kuti akasiya. Aifunga kuti kubva kwake ini ndichasafa, future I'm doing better. So zvekudzokerana hazviitwe. Zvevana ndakamuudza zvekuita. Esipo kumuregerera ndakamusunungura kudhara mumwoyo mangu kuti Mwari ngavamuregerere. Funga ndakatoita move on kana mari handina musi wandakambomubvunza kuti ukatiza nemari ndikuida. Pamusi apa ndakangoramba ndakanyarara. So ipapo ini ndada todziwa zvitaurire ega. Baba handipindura manje. Kubudikira. Zvevanhu vake vari kumufurira vekumvenge-mvenge. Vachimuudza kuti tinopa malawyers. Ngaaende anopiwa vana kumvenge-mvenge. Ndosaka ndichigara ndichitaura kuti veduwe vanhu musati mamhanya kutuka munhu kana kuita sei. Imbonzwai the other side of the story. Musati matanga kufurira munhu nokuti nyaya munhu auya ndiye atanga kuita first kuposta nyaya yake motanga kubhasha munhu ka. Imbomirirai the other part. Inini ndakataura navo vose vari tu. Saka manzwa chiti nyaya iyi handisi kuziva kuti caption yekuti kudii. Maiona kauti yakatiomei. Because ndakataka kunzwa side ramai Juju handiti ndo vakandifonera. Ndanzwa mai Juju vachindiudza. Ndikati mai Juju nyaya yenyu ndainzwa. Handitika and it takes munhu ari brave kuti auye kuzokonfesa zvamukutaura izvi muchindiudza. Chiregai ndimboenda kuna baba Juju. Ndimbonohwawo kuna baba Juju. Vakanditi indai ndo vakatondipa nhamba dzababa Juju. Right. Ndikaenda kuna baba Juju ndikafonera baba Juju. Baba Juju vakazondiudzawo saidi ravo manje ratove nedzimwewo dzanga dzisina kunge dzitagwa namai Juju. Anoona tikaronga zvakanaka nhasi ndamai Juju muri ready here? Same time yedu ndiyo here na3. Alright mogadzirira. Imi chitenga ichi madata bundles WhatsApp. Vakati alright. Zvakanaka. Ndakupinda live ndikawasendera message. Mai Juju I'm going live now. Vakati aiwa ndiri kuuyapo. Anditi baba Juju I'm going live now. Vakati aiwa ndiri kuuyapo. Ndikati kachitanga kutaura ndiyakakomblena nyaya yake. Akauya nenyaya yako andiri. Ndiye chitanga kutaura nyaya yake then imi mozodiwo mosara side renyu. Baba Juju akati aiwa pakanaka. Mai Juju akati aiwa pakanaka. Sasa mazoona ndaona ndafonera mai Juju. Mai Juju akati aiwa network yavo haisi kuita. Network yavo ivo haisi kuita zvakanaka. Handitika so namba dzandinadzo nedze WhatsApp chat.
hadzisi dzedirect call dzanga namba dzake handidzidzivei ndaenda kupai dei mantipa ndizvozvo mungadei mantipa tavafonera straight kuti vauye vadi mutaurirane the way inini because my Juju havana kukwanisa kuya ini remember guys I'm only a spokesperson a messenger handitika saka my Juju vasina kukwanisa kuya pano ini ndakatumwa namai Juju kuna baba Juju saka shoko neshoko ravakandiudza mai Juju indinongoritora rakadaro handiwedzeri handisubtract ndongoroti baba Juju ndozvandaudziwa kwai ruregerero decision haisi yangu yekuitira baba Juju decision ndiye baba Juju kuti ivo ndo vanoda chipa mondogona kuti baba Juju musahwe mazviti baba Juju vachida munhu wavo vachida kuti vana vavo vakure pamwe chete nevabereki vaviri haisi decision yangu ini ndiri mutoko kwavari vose vari vaviri handivazivi saka indangotora shoko iri ndikangonoti Juju ndatumwawo musandiurayi kwanzi ndokumbira kudzwa kumba wangu ndoona vana iyo baba Juju ndoita chi decision yavo vakandiudza musho vandudza ngati aiwa baba Juju imbozvipai 2 days ndichimirira zveidhere kuenda palive mumbonyatsa kufunga kuti ndizvo zvamuri kuda muchadi here mudzimai zvachose vakati chero ndikazoenda palive ini ndo shoko rangu rakuda kungotaura vana handimurambidzi kuona asi vana ndakamuudza zvokuita vana unovanira kuZimbabwe saka mai Juju ino kuti muri mumacomment section umu handitika kana musimo live atibvisi changogara pano ina handisi voice rangu rataura ivoice rababa Juju ratimi vakaudziwa kuti muone vana munoita sei munoenda kumaelders kuZimbabwe handiti munovafonera nenhamba yekuZimbabwe voona kuti muriko ivo vokwira kana kuti voita plan yekuti vodriver kuuya kuZimbabwe nevana moita co-parenting baba Juju havana kuramba kuti mupote muchiona vana venyu baba Juju havana kuramba kuti muitewo co-parenting nokuti I believe kuti baba Juju right now chisikana chine 4 years ichi achitombobvunza kuti mama vedu varipe mama ndo mama gogo vavo ndo vavanongoti mama saka havatozivi kuti mama vedu havatozivi kuti zviri kufamba sei apo nemumwe mukadzi wekazeni yangu anombovatora ndo vanoziva kuti ndo mama so ivavo vakatouya vanototi mama vauya shame hey mai Juju nyaya iyo yenyu iyo mainzwa ndandika zvakanaka na baba Juju achikunyeperai zvanga zvakanaka kuti mutenge kana airtime chaichaiyo mufone pana muti uri kunyepa kuna baba Juju handika then toipedza mati mimi network yenyu haisi kuita pawhatsapp calling but ndirini imi ndotenga 50 rand chaichaiyo kana kuti ina ndina airtime number yangu iyo yefoni madiaries aripo anokuisirai airtime izvozvi moya modi motaura but kana musina kukwanisa kufona right now kana kutipa namba yenyu chaichaiyo mashoko baba Juju mavanzwa voice remurume wenyu namba ndimakandipa ndo yanangofona voice rake munoriziva baba Juju avo kwai imi vana handisi kuramba regai ndikudzokoredzera ipapo vana pamoenda kuZimbabwe imi monofona nenhamba yekuZimbabwe ndichifonera baba Juju kuti ndane kumba ndokumbirawo kuona vana baba Juju vopinda mufortuna yavo vodhiraivha vakanaka kupi kuZimbabwe nevana vavo vaviri vaya vasvika kuZimbabwe moenda vanhu vakuru zvoonekwa kuna baba Juju vachiti kuZimbabwe vanenge vaine zvinhu zvanenge vaida kutaura nemaelders ndosaka vati tinde kumaelders imi kana mune shungu yekuda kuona vana chaiko mai Juju uyo mukana uyu mochita zvataurwa bhazi renyu Zimbabwe kuhama monosvika ndau yawo pano kuti ndizoona vana baba Juju vofonegwa vopinda mumota mavo mufortuna rikiti vakanaka kumusha munodi moona vana venyu mopotaurana pane hama manje kuti saka muchapota muchizoona vana rini sei moita arrangements papo zvekuti muchadzokerana kwai kuregerero ndakakuregererai kudhara hanzi ndakasunungura mwoyo wangu kudhara because ndikaramba ndakakutsamurai muri kunditadzisa kuita move on ndiri kuda kuitawo move on neupenyu hwangu ende mukaramba muchingondinyorera nekundifonera muri kudisturba healing process yangu murume wenyu adaro handisiri ini saka hanzi chimbomirai kuti mufonere kana kudii kana zvichigona ngakaiteke kupedzisira pano because maplatform ese kumvenge kwai makainda kuconfession makainda kunorondo makainda handiti kwese mainda murume wenyu haasi kuramba kutaura nyaya yake for the first time ataura nyaya yake pano akati vana handina kuramba ndimai vevana kuZimbabwe ndoyana vana moona vana venyu mobhonda nevana venyu asi vana kuti ndichakupai iko zvino aiwa hazviite nokuti tinozvizivawo shuwa kuti izvozvi makambobuda mutina nechikomba imi mai Juju mukanogara nechikomba chenyu mukadhigwa mari yemota mukadhigwa 118,000 iya kuda makatotengesa zvine property chikomba chikakusiyai mota achinayo mota ichipo hayo okay imota rudzii haana pawa rekuitengesa because mapepa ndimunawo ayo mapepa akatakura but ownership
All right, okay. Saka imota rudzi. Disc. Inonzi disc. Discovery. Oh, Discovery. Name about Juju. Mukuro Discovery. Name about Juju. Saka mane mabale Discovery. That is name about Juju sadaro imi. Discovery. Baba Juju murevesa ere. Oh, yaga nayo. Oh. Imi Discovery. Do ina mai Juju izozvi. Discovery afamba nemo. Anayo Discovery yake. Ngakuratidze. Oh. Anokuratidza. Kazvakaoma. Majuju mota muchinayo. Kwai mota yenyu muchinayo kuti muitengese inonetsa kuti mutengese panyaya dzeownership apa. Asi chi Discovery muchinayo bajuju akasarawo nefortuna yavo. Hey, asikana ndangoda kuti mbotaura nyaya atimboonesana iwo. Nyaya munoiona sei? Sorry. The other thing, I think my admin akateerera. Pana admin anonzi Dorothy Makati. Ndakamuudza kuti stop approving mapost emunhu uyu. She kept on doing that. All right. Ndikaenda kuinbox kwake ndikamuudza kuti please delete mapost ayo because vanhu vaindituka. All right. Ndakanzwa kuzarirwa. Airamba. Ndikauya kuinbox kwenu ndikati please delete mapost ayo. Maadmin ari panapa. Andikuona munhu anoapprova mapost emunhu uyu. Because anoziziva kuti ini ndiri kufacebook ndokwaanoya kuzonditocha. Achizwa kuti akanditocha ndinokanganisika anozviziva. Andikuona munhu anoapprova mapost emunhu uyu. Kana anenge approva mapost ngabva anopuwa vana vacho ikoko. Iye ndiye achamupa vana. Ndatodedza ningikiri ndatoita kutomunyorera kuti uya pano iwe anozani Dorothy Makathi bubu ndiri kukuona apa iudza Dorothy Makathi kuti uya pano uri kudiwa nababa Juju ngauye pano kuti unoramba uchiapprova mapost asi kuda kukwira Discovery. Iwe kuza kuti nyaya haina kutaurwa both sides iwe oramba uchingoapprova mapost asi kuda kukwira Discovery. Like it was like ndakafunga kuti asa ari kubhadharwa because ndakamuudza manheru. That same time yaiswa post. Ndikamuudza kuti delete post iyo. Neaccount yandakashandira ndikamuudza kuti delete post iyo Dorothy. Yakarara iripo, ikaswera iripo. Ndakamendera box kwake more than 3 times. Ayo ndakazoibvisa hangu, ndakazoibvisa makazondisendera makazondinyorera kuinbox ndikazoibvisa. Achiramba kuibvisa. It's like kuti ngariwana something mazviri. Aka-approve dzimwe 2 post futi pamusoro pepost iyoyo. Ndikamuzoti handisida kunzwa munhu anonzi witness anonzi chipa nyaya iyi. Ndeye kusiri 2 namai junior kwekuenda anokuziva. Ngatipiwa vana pamvenge. Mai junior kana wakateera uchapuwa vana kumafacebook stream. Futi awinayo ndaanayo uya. That's put your nayo down uya. Munhu ka she's ungrateful anditi. Instead of kuti auye achiti sorry anditi. Akatanga kuwedzera marwadzo pamusoro pemamwe marwadzo. Pain yekuchengeta mwana. Ewa ndaseka anyway. Isaid hatisi kuda kuti muvingira nepfutidzi. Atidi kudaro because pafuti panozofa one. Chatungoda kuti chitike baba Juju nechekudai. Imi ndafara kuti mati hamuna kumurambidza kuona vana. Asi mamupawo kuti mamungomuudza kuti kuno tinoda kuona vana ava chete. Iwe odai. Anti maona. Then iye oitawo izvozvo. Ende mukabudawo pachena pano kuti aiwa ini zvokuchadzokera newe ndikakuramba uchinditerrorize. Hazvichaiti kuti tidzokerane. Nyaya yevana ndofunga zvingori simple guys. Amino kana nditukanganisi baba Juju angeta clear pano kuti handakuramba kuona vana asi dei vanga vati handidi kuti aone vana vangu ndopata idi ngona zvakaita takaita kuti nditenge mota idzi handiti nemadzira angu andaita kubara makandiudza tarambana akafonera bosi vangu ndakandiudza akafonera my former paymaster achivaudza kuti aiba uyu vakatomboda kundiendesa kukoti ndikaramba. Ndikamuudza kuti hamuna proof yacho. Ndikazopera nyaya yacho ndikabva ndatoresigna ikoko.
so chakazoita kuti adzoke mukunzwa chakaita kuti azode kudzoka ndakaita accident muna 2016 netruck handiko so mari yachona inge isina kubuda mari iyi yakasara ichibuda aenda ndo mari iya aida kudzokera pretending to be a nice person ndo mari iya aida kudzokera so pane munhu aimupa information pamafriends angu I don't know kuti atenga imwe mota nyowani zvazodai munhu haasi kudzokera rudo ane zvaari kudzokera zvaari kuda so kana zviri zvepfuti togona kungobatsirana ndakamuudza makatozotengwa chenyu chivhorovhoro mukati kana zvangodaro tongopedzerana ngau saka maijuju I think zvakanaka chaizvo hapana guwa raitwa naSis Melly apa hapana nyaya yandafambisa isiriyo ini wazvinzwira from baba Juju voga straight ndo vari kutaura nemuromo wavo pano kuti aiwa iwe wakatora mota wakatora mari ukatora zvawakatora gara ikoko kwauri ikokoko ini undisiyewo ndidi ndichengete vana asi vana handisi kurambidza kuona vana iwewo woenda kuZimbabwe ende iyi guys tichida kutaura pachifeya pachokwadi chekuchaiko nyaya iyi iri pachena chero maijuju vakaenda kupolisi nhasi chekuchaiko vakasiya mwana ne2 weeks guys ini tiri kumira pachokwadi handisi kutora saidi remunhu kana kuti kudii vakasiya mwana ne2 weeks mwana is now 18 months baba vachengeta vega mwana tiri vakaenda kupolisi chekuchaiko maijujuka she's going to be declared as an unfit mother kuti vapiwe vana havapiwi vana havapiwi no ane malawyers ake ari pambengembenge vaindishauda kuindikini kwangu kubox kwangu munovaziva here malawyers ane malawyers ake ari pambengembenge vaiti hanzi she's still the mother batai makadaro mirai pakadaro pane munhu ari kufona apa regai tinzwe havasi maijuju here mirai tinzwe yelo dzimai kafoniri kumasure kwenyuko ndiani akutaura bvisai dzimai foni iri kumasure kwenyu kune mefoni iri kutaura kumasure kwenyu dzimai mamuri kuda kuti chiyanzvadzi I've got two questions for Baba Juju. All right. Number one is Baba Juju, mesu you alazwana murumu wake number one because makambomitaga pa riski mada kumura itakambotira mwana kukoko. Number two, Baba Juju, are you now married? Okay. Now I'll give you my advice, Baba Juju. I think ndisikuvanzwa zvakanaka. Alright, mira yanzvadzi tichise zvimubvunzo wenyu kuna Baba Juju. Kwai Baba Juju chekutanga mukadzi uya wanesi uya wamakanga mabetsera wakazowana here murume wake kuti nyaya yake ka ndangoita gaga because sandikukanga kwenye mongo wenyaya uyu like I said kuti takatombogara tese anditi mumba anga akutoshanda zvake akazosangana nemurume wake kubeach aine murume wake ane mumwe mukadzi. Alright. The reason why akamudzimira phone ndeyekuti ane mumwe mukadzi. Okay, alright. So avo vakatoramba nawo vega. Alright. Okay. Saka hanzi second question number 2 hanzi makazoroora here nanzvadza. Aiwa ndisati ndichiri kumborera vana ndichiri muzvere. Okay, hanzi ndichiri muzvere naBaba Juju ndichamborera vana. Saka kola matimoda kupa advice kuna Baba Juju taura yenyu tinzwe. Okay, my two cents is Baba Juju, the 28 years you are still young. Ndizvo. I think my sister is very confident kuti muite tumanase netunhu wakadaidai. But my Juju munokwanisa kuvarekera but kuti muvati vadzoke kumba vanokubatirai padhuze. Vanokubatirai padhuze. Initendai Mwari nepamangapostwa paye. Mukavauyisa kumba haapenyi papera. That's the only advice I can give you. Don't trust him. You are still very young. You still got a future ahead of you. Unogona kuchengeta vana wenyu mozowana mai akatama anokudai kwete nezvamuinazvo but nezvamuri. And then you can start from there. You are still very young. You're 28. There's no need to rush. So you muchengeta vana ivo. Kumbotira zvavakati.
Okay. Right. Baba Juju. Mavanzwa here anzanza pane mwifona. Ya ndavanzwa All right. Do advice brotherly advice yawe vari kukupa ivo kubva kwavari vakushituya kwamuri kuti muri vana mudiki. Vana vangu is my first priority. Like to you, my junior, I know you are listening. Ndechekuti vana ava kwane mwe mukadzi here. Kuti weone kuti uzine chance here. Mukadzi hakuna asi wewe space yako hakusisina. Saka zvinurira kuti zvona kusana baba Juju saka vanhu vari kutokanda maapplication here izvo so mati vanhu vari kutokanda maapplication vanhu vakamboenda kuna hani vachinoisa masivi hani uya pano hani chauke uya pano kwanzi masivi wakarisivha iwe hani saka confession uku hakuna vanhu vari vanofita pari kudacha papani mabhadhayaris amene ivava allright saka nzvanzi mamuchipa advice mapedza here. Okay, thanks, Mary. That's it. All right, thank you. Uya ari kundifonera manje pafoni ari kufona ndoenda kutsa live ndisingazivi ndotofunga kuti pamuda ndivo Mike Jocho handizivi because namba dzavatina tinongori namba dzeWhatsApp. Right gaiti phone. I hope maisa airtime handi kutotara baba Juju here vanhu vari kufona imimi. Let's hope maisa airtime kunamba idzo. Hello caller. Sis Melly murisei. Ndiri right murisei. Sis Melly ndakubata point number 1 vanhu vari kuti zvo vana vanonidha amai vavo. Hapana amai vane pfungwa dzakakwana vanosiya mwana ane 2 weeks. Kana vakaradzwa ne9 months idzodzo vaifanira kufunga vachisiya ruhlava rine 2 weeks vachinogilibhidha nechikomba iguku kwanditi. We are all mothers tinopiwa zvibereko but we are not maternal. Not everyone has the maternal instincts. Saka paine spider inonzi charinondekuti inotodya vana vayo Sis Melly asi ndimai vanenge vakabereka vana ivavo ndo vakafanana namai Juju ivavo. Number 2, Sis Melly makabudisa prophetess aiti anodzosera vanhu vakarambana musuno ndoku zvaipikiswa nevanhu. Because imagine mai Juju vakazoenda ipokoti handiza kudzokera nemurume wangu I hope havazoite mweya wekusi Brandon mubhodhoro kana muhari vachida kudzokera nemwana. Brandon ukadzokera namai Juju hanzvadzi pako papera munhu asingazeze kukutumira mastrangers kuti akuuraye akushute apa chokupedzisa obva wana pension yekubasa obva anyatsokuwana kuchiita manje chiproject yechihure akasununguka ndo mashuku angu yaya Sis Melly. Alright vakanaka thank you very much maita basa. Amen. Mazvinzwa kababa Juju? Aiwa handiri kuzvinzwa. Taita kuti ade kudzoka ka. Inini ndine lawyer rangu rakazondiitisa mapapers edivorce. Handiti ndakaiswa mapapers angu edivorce. So iye aifunga kuti achine marriage certificate. Handiti. So madhezi akanzwa kuti mari yangu inini yabuda. Handiti. Aida kudzoka kuti kana inini ndafa ndiye anenge ari next of kin otora property yese. So iye angasiuziva kuti muchato certificate raainaro rabepa. Okay, makatodamburisa. Ndakaridamburirwa naloya wangu. Alright. Nemaloya vakandiitira. Alright, batai makadaro baba Juju timbodzwa kola vamwe vari panembe. Hello kola. Hello. Murisei? Musha makati Sis Melly. Tiri right. Takateerera kola taura yenyu. Okay, kuna baba Juju nechinhu 1 chandiri kukumbira. He should look extensively into kuti laws ekuti anoprotecta vana from Mai Juju because by the look of things Mai Juju vanogona kunzi vana kuZimbabwe voenda shaisano opoisona vana ivavo. If I can't have you, no one will. We've seen that, especially in South Africa. South Africans go for blood. Network ya kola uronde yangu amen. Kola hello. Yes, so ini chandingatoda kana ndechoti ngavazive mutemo kuti ungavaprotecta kuti Mai Juju vasatombosvika padhuze nevana ivavo ndeupi because by the look of things Mai Juju is not human. She's not human at all. Amenoti imhuka yekupi planet ipi.
We cannot be doing. He cannot deal with such a person honestly. Iri hanzvadzi yako or sekuru vako whatever. I don't know society what we think nevanhu vakaita samai Juju, but to me she's not human. She does not even deserve forgiveness, child. She does not. Okay. All right. Thank you. Thank you very much, caller. Thank you for your input. Baba Juju varipo vakateerera zvavo. Ndikaiti nze manje mafoni acho ari kupinda uku neuku makagarigara baba Juju haipindi inenge iri engaged. Ndongotora one sided chete. Caller, hello. Hello, caller. Yes, caller, takateerera. Sis Melly, ndinoda kutaura panyaya baba Juju. Baba Juju kana vakangodzokera nemukadzi yega vari kutozviisa muguva because kana vakambokutwa nemabhuleti efuti 2 ko kana dei vanga vakafa patrack pavari kuti track rakafa nene munhu akatraki akabva aurayiwa saka iye mai Juju ari kupinda regona baba Juju ngatidzokera nepo dei vanga vari baba Juju vakafa vachichaizoitika saka baba Juju advice yangu ndeyekuti just stay away from my Juju endewo uchengeta vana vako. Yeah. Okay. Because my Juju vanotori havasi kuda baba Juju asi kuti varinge pane zvavari kuda kutoita baba Juju saka vakutongovhadzira nezvekungoti ngatidzokera nei but vatori nemission yavo not kuzvekutoti love ndizvozvo saka yeah, bye bye. All right, thanks. Right, zvakare mai Juju rega tingokudza tichidai so mai Juju. This is from me to you. Mai Juju unoona zvinoita Mwari so Mwari havadhakwi ukanopa pane pachinzanzikwa Kama knows everyone's address mwanaka uri mwana mudikisa 26 wanga watooma mwoyo zvokusiya mwana kudaro ende mwana wacho nganake a very beautiful child musikana wandaona nganake usiya vana kudaro showaita kunakirwa zvisina nebasa rese zvechihure wodai so iko zvino hakuchadzokereki hanti wazviona saka iwewe dhiwe unoda kutitirwa hama dzako nati mwana mai vako nayo ka titiwo mwana mumwe munhu nayo handikuona tiko zvine zvakubackfire ka hazvichakwanisi iyenda ndiri kunyepera munin'ina chero ukaenda kupi kumalawyers chero ukaenda kumapurisa api ukati unoda kuenda kunoripota nyaya iyi haupiwi vana haumbovapiwi nemutemo because you are not a fit mother kuti upiwe vana uchengete kusiya mwana 2 weeks iko zvina baba vanotopiwa vana full custody yevana zvokuti vakada kutokurambira kuti hauvaoni vane kodzero saka handiziva kuti ungapaita sei papa but as it is right now your chances of you kuti upiwe vana ka very very slim atidi kukunyepera very slim tikatokunyepera tichakanganisa toda kudza chokwadi chepamutemo kana pane vanoshanda nemadepartments evana guys ngafone audze mai Juju chokwadi kana ndichinyepa kuti ndikunyepa hapuwe vana kana varipo tinavo vanoshanda nevana panapa vakawanda tichishanda nevana fonai ava regaitida okay itop fani yedu hello hanzvadzi hello network ike hello yes mama masora sei taswera Sis Melly ndinambobvunzawo baba Junior kana uripo kuti wakambofungawo kuenda kuma-DNA here especially nemwana wechitu mudiko handina hangu kumbovabvunza but zvamuripo imimi uri kudavira baba Junior vari pano zvidairira vega baba Junior makambofungawo here kuenda kuma-DNA especially nemwana wechitu mudiko makaenda nawo aiwa mindu kana mati makaenda nawo minduro nezvamuri kutoita ndatozvoona kuti minduro iripo and then number 2 ndachida kungotaura kuti it's so unfortunate kuti vakadzi tinouya nenyaya dzedu tichitaura we seem to want to be seen as victims most of the time whereas there are men out there that are victims but they never come to say their stories. Namai Juju vakauya nenyaya yavo anditi I bet
that she was seeming to want to be the victim magroups akasiyana. But in this instance, zvazoita kunge zviri kuvatenera back ivo. It's because isusu panapa tinongomira pachokwadi. Tinongomira pachokwadi. That's why atina side doctor and social side because mukadzi kana tinomira pachokwadi. As long as nyaya yaunzwa dei mai Juju asina kundudza side of the story ravo ndikade ndikuti aiwa baba Juju atina kwati komenda because atina kunzwa rimwe side maybe hiding something but mai kutuka nekujaja because exactly. We don't know my situation akuitika mumba mavo. Exactly. Baba Juju vasina kuuya vakapresenta story yavo nhasi pano. Exactly. Tanga tiri kutukirira baba Juju chaizvo ndosaka ndakatoti baba Juju uyai mutaure nyaya yenyu uyai mutaure nyaya yenyu nhasi ngatidhisistei sevanhu vevakadzi kukurumidza kusumudza mavoisi edu tichituka nekuti nyaya yevavirika anotaura nyaya yake kazhinji ndo yatinotenda to believer. Dai baba Juju varamba kuuya adai zvitori zvimwe tatukirira baba Juju pano. Saka ngatidzidzei kuti kana varume vakanyarara dzimwe nguva vanenge vakanyarara pamwe vasingadi kubudawo maprograms edu akadaiwo. But kuti munhu auya nenyaya yake hazvireve kuti ndiye mugoni zvabuda pachena nhasi. Thank you very much mama. Thank you very much. Ndosaka ndatiora kuti yandiomera kuisa caption nyaya yekuti ndoisa caption yekuti chi uya muchigirei moga kuti nyaya yacho yakamira sei. Aiwa iyi yanga yakagoja zveshuwa kuisa any caption antimazvona because remember munhu akauya nenyaya kwandiri atozvisedza kubudikira nyaya baba akati regai nditaure nyaya yangu I've got nothing to hide. Let me just say this kuna baba Juju. Baba Juju, muri murume akaoma akasimba uye asingawanike. Rambai mune moyo wamina muchichengeta vana venyu. Reward yenyu ichabva kuna Mwari. Musa expect reward yenyu kuti ibve kune munhu wenyama kana kuna iwo mai Juju. But inobva kuna Nyadenga nezvamuri kuita. Amen. Thank you very much mama. Right guys, musandifone pa 073 please. Don't call pa 073 pa number dzandakapina apo musafone. Number dzandakapina idzo atsi number dzekufona. Number dzandakapina idzo atsi number dzekufona. Musafone pa number pa 073 guys. Number dzandakapina musafone ipapo. I number dzina baba Juju idzo musapine ipapo. Kola hello. Hello Sis Melly. Muri sei? Do you like Sis Melly muri sei? Mushe kajani? Mushe. Inyaya yandirwadza munoziva. Ndichazoyona yangu nyaya Sis Melly. Inini ndinotoshayiwa mwana ka asimo munhu anokwanisa kusiya mwana ane 2 weeks. Andifunga kuti munhu anenge nebrain dzinodhodha idzodzo. Vamwe titotsvaga vana tiri kutovashaya asimo munhu anokwanisa kusiya kamwana kadiki nemwana ane 2 years. Andifunga kuti munhu ane pfungwa dzinodhodha ende baba Juju ngavasatomboite mistake yekutora munhu iye back. Vanenge vakutozvikaurisa kutozviurayisa ndimo. Antika vangadai vakanyarara vachingotukwa. Saka how many more men do we have out there vakanyarara havo just for the fear kuti vanojajiwa vanobuda zvakawanda wanda mashoko akawanda wanda vari kungofila musilence. Varume vangani vatinavo pabuda wani baba Juju apa ko vamwe vari kukona kuvangani vangani. Handi muri kuona kuti nyaya yachona haina kunyatsomira mushe. Vamwe varume vanotonyarara kuti handidi hangu kuzviindisa pane vanhu kana kudii but vari masituations akadaro because munhu wechirume. Kola hello. Akona kumira as a man in support of his family. Vana vanorwadza kazhinji kacho vari kuva mwana mudiki wakuita munhu akabvuma kufuririka afuririka abatedza kuziva kukosha kwemarriage ana nemhuri. Saka inini ndoda kuti ndikudze zvitanonzwisa one thing yandogona kutaura chekuti ukaona mwana musikana achisiya mwana waazvara pane chiri kunetsa, pane chikonzero. Tautaura chikwadi, pane chikonzero. Mwana uyu mwana musikana uyu mukazoya dzorogara pasi dai Sis Melly anogona kuudza zvimwe zvinhu zvakadzika zvekutoti tinotozoshamisa taakuzwa tsitsi futi. Yes, akabvuma unjire akatadza kuziva kukosha kwemurume. Vana vadiki ava 26 and 28 vakazora 2000 something. Vana vadiki zvekuti
nyaya dzavo idzi nyaya dzataiziva isusu twana vanhu vakuru. Ezvinezvi baba ava vari kuchengeta vana ende Mwari akavagonera kuti akavachengeta havana kuurayiwa pahondo dzedzi vakasangana nadzo. Amai ava mwanasikana uyu ngatisave nekukanganwa kuti kazhinji vakadzi you are very vulnerable in so many ways. Zvazvo zvokuti tinogona kumutukira kana kuti yes akaenda akanomhanyisa nyaya akapoti achaona support unochemera for help in so many other ways. But at the same time akatadza kukoshesa baba Judy. Baba Judy munhu akatonoroora. Baba Judy ene munopiwa mari yenyu bheki, ene munopiwa mari yenyu dzese zvamakabvisa zvezvera kudzoserwa mari dzenyu. Chadakumbira nyaya yematauro baba Judy ndeyoti mataura kuti mimi amai vake chaichai amai vemusikana uyu vakasvika pakuti mayazi iwe enda unogadzira zvinhu zvako ndiwe kutadza. Kureva kuti patori nehondo yekumusha kwavo inofanira kugadzisika. Pane chokwadi chisingazotaurwa kachisingagona kubuda izvi. But as for my sisters vakateerera panapa, guys, itai utsinye ushoma. Muri kunyadzisira, muri kunyadzisa. Makambonza hanzi kuti hanzi shinga yapfuta rekeni. Akamanaka makuzvishuda mega pasocial media panapa muchiyanika so. Hanzi no one can stop reg. Yeah, rekeni hadzidzi vakadzi. Tisesu varume tichishandise rekeni isusu. Tisinozishandisa. Tisinofura chino. So guys, nyaya iyi inorwadza, but well done kuna Baba Juju. As young as you are my brother. Iwe Brian mira kundifonera pafoni yandoshandisa kuti alive iwe. Fona pa 071 yandogara ndichikuti mufone ndo yandoisa namba yefoni. Iyi yauri kundifonera iyi. Ndeye pa live pano. Fona apa. Iyo, fona iyo namba iyo. Iyo ndapina iyo. Because makufona kumusiriko manje. Isati kabvisi muridzi wesho baba Juju apa. Endera mberi hanzadzi. Kureva kuti my brother, don't give up on us. Zvawaita izvozvo for whatever you've gone through is painful kuzwa nyaya dzakadai so. And whatever chokwadi vakadzi sometimes vanenge vakutaimira kuti pane kamari ichange ndiri kumuda. Hapana. Pane ipo pepe. Usatore mukadzi uyo. Ukatora mukadzi uyo ndio uri kupinda muguva iyo. Unzwa. Uri kupinda muguva zviri simple, zviri easy. Uri kushenda chiguva wega. Saka usanombofurirwa unolesenga. There are so many women kana pa social media but unoswera wana kwabvumedza sisimira nokutsvagira baby 2 minutes unoswera wana mukadzi jeje. Mbomera timbochengeta vana vedu. Mbomera timbochengeta vana. Vari kuchemera varume vanenge iwewe wangu hausi wega. Wega. But chokwadi chekudai so mwana maika. Gara pasi uchizofungisisa kuti vanhu vako unovaprotecta sei ari kuziva pavanorara ndivo ari kuziva chavanochida ndivo. Taneta nekuti vaita basa social media vanamai papa toshayirwa kunyarira zvinombonzi varume nditinotadza tisakaipa but nhasiwo ndaura paro chinhu wani vakadzi vauya panapa muchitaura kuti but my duty zvamaita zvasi right. Tinavo nana plus 44 vari kuchemawo muchidai vaona varume vanenge zvototi dai Mwari vapindira wangu ndapedza zvangu. Alright, thank you very much Hanzadzi. Alright, thank you. Alright. Hello. Aiwa, makola zari kufona ndwandidari. Hello Bubu. Bubu hello. Ndokudonedza. Hello Sis Melly. Dai. Sis Melly. Musandidonedze ndiripo pachirongwa nachimbo ushu. Nangatipaniswa nachimbo ichi. Anyway, tinongo pakutenda kuna baba Judy ado baba Juju vapinda pa program. Ita tisuma minacho kumbekebeke tiregerereyo. Next time mukaona paita post yakadaro munongotaura nesu mukaenda ramba kusiza munobatwa mumwe anenge arichi akutora kuti nyaya yenyu ikasikize yasokwa. Netopateka kunamai I think mukoma wangu mamaita munyama kuti manga marora kumurema ukure. And I think it's like a story. There's a thing because siso wacho vakatiza murume vakanogara nechikomba muNigeria. Uyu muningi naasiya manyoro zvese zvikafu zvaimba kuti adye nemota akana anogara nechikomba cheSouth African. Story zvezvinodzinza. So I think my Juju before wapo mwana nditoza pamuri comment section before wapo mwana ka ndamboenda kuna boat katwa kwamborobviswa mamhepo echihura because
chiure chako chatozokupinza mujeri because chiure chako chasangana necrime wakutuma mhondi unoda unokuponda vanhu kana vana toka wapiwa unogona kutongouraya vana vavafurwa nechikomba chakonzi ngatichekeresei vana vozaona kukwana ende wakumhanya kunoenda kunotukisa murume kumagurupsi kunoita sese uchozva kuti utori guilty wakatoronga nechikomba chako mukatora zvinhu mukaita sese so what's happening now is my java come after vachidziwa mari nechikomba manje ka vakutoita stage iri manje rekuti vawane more money vakuda kushandisa vana kuti vapobhadhara kana maintenance achivapa mari dzevana achiita stage saka mukoma wangu protect your children that is the major mukadzi choriwo hurewo zvarowo ratoshayiwa plan rakutoda kushaya mekuponera yoni saka mukasoftwana mukaituka sei sazodzoka pana pagrupu muchichema because teta totuka imimi kana so matoponeswa najehovha kachitotendai mwari kubva masvikira pasi vakadzi vaperi vakawanda vasikana uri pana bana madwepi varipo vanana lashoya anana lashoya yohani vari kuuk varipo tinokurongerai vakawanda vasikana even south africa mumo tine vasikana vakawanda ananono asi brain ka zvakagomera wakutotengesa vanhu vanapa vasikana mabhuru vangu vari kutsvaga varume vanogara chingonyora zvevarume ana anoite lora vese vada kuroorwa vana lorraine mukundu chekuti hatrastiki lorraine mukundu asi mazana ari bho mazana ave right ake but lorraine manje akatoroorwa narubajuti anotogara manje pamake anogona kutogara zvakanaka anogona kutogara saka tirikutongota bajuti babajuti zvandatongokudzai kuti iro hure iro kaiziro chimbosiyanai naro imimite zvavana venyu because chasara hure richauraya vana because zvataurwa nakola uyo ati anogona kuita chifinhu chechekuti if I can't have my children no one will have them oraya vana because mukadzi asingari kuona maafrican movie akanyanya sereka kufunga kuti life yemaafrican movie ndo reality ada kurarama kalife kamwe kafirireuka ikati kutuma matsotsi kuita zvekunyora mameseji ekushotesa murume achiita sese but at the end of the day ndochasara one an egg on your face was life to move on hauna chaakatadzirwa nemurume wapati ndiwakangodhozerera chamuda ndakuda boyfriend inongokudya because boyfriend kazhinji agara inongokuda uri pamurume kana wabva pamurume mako achakuda because murume ndange achifinance lifestyle yawanga uchizoshare neboyfriend nawo mari yapera havachakwanisa kutengesa mota akutinoita seakuti ndipinde pavana ndikapiwa mari yevana oda kufana neboyfriend so my brother makato you dodge the bullet siyanai nehurero tokutsvagirai vasikana vari pavakawanda namadwepi vandataura munotibata kuinbox ndokurongerai brian mukunzwa here mfoni yavo yavolume enda pasi I don't know why mina nditore kwidza tu ndikuteerera ndakaenda kuti ndiye palive ka nyaya yekumbengembenge kuti nyaya idzi dziri kungoramba dzisingotrenda vanhu vachimuaprovera maposi vanenge vasingazivi chokwadi Facebook doesn't forget ndine vana ini vari kukura Facebook doesn't forget vana ava vanozoverenga zvinhu zvakadai so vanozofirira sei so like akatoita nezita rangu exposing mimi pafacebook ndo zvinhu zvakandibata izvo ndo zvaita ndizobvuma live nhasi plus namuchandirambira here hadzi ndirisisi venyu ini mamusingambodirambiri so imi vana brian madhimi nekubvengevhenge let me hold you responsible munoposta nyaya dzavanhu musina kuverifya from both sides munhu ogotukwa namamvengerenzi akwaya munhu agobhashwa nemamvengerenzi akwaya iye asina kudi musingamupi chance chekuti ataurewo nyaya yake ko munodi kutanga mapuhwawo imwe nhamba mobata both sides nyaya idzi then modziferefete apa patatodzidza tatonyarawo saka manyara ka muri vakunyara nyara iyi madzimi nekumbekembeke because hamuna kumira mushi tichaita meeting tongodzanaodzana kuti zvataita zviri wrong saka ndidonedzei vamwe mapindo vambo alright iri bo alright brian kola hello muri right here ini hangu ndanga ndichingoda kuti baba Juju
ngavaregedze kuenda kuzimbabwe because mukadzi izvozvo anotonzwa kuti kana vachida kuti vanoda kuenda kuzimbabwe ototi ndatowana imwe plant kuzimbabwe munhu anourayiswa for $20 pana wendi $20 and hakuna rule of law kuzimbabwe pavana handiti vana vanogara nemadzimai aya vari kuti ava mama hapana mukadzi anombofa akaita amayoyo ana hapana chero zvoita sei. This woman is unfit. She will get my lawyers yes vanogona kumubatsira. The only help yaanogona kuwana inobatsirawo vana ndeyekuti aitirwa masupervised visitations because she's dangerous chero kuvana kana iwo wachandogona kuti kusota ukautourayiwa kuti asara nevana vako munhu ipapo anogona kutengesa vana for insurance kana kutengesa for sex trafficking. Sabati supervised visitations because vana they always need their mother. Hapana mwana anoti mara yake vakanzi mara yake muroi iye hachavati ake vanongoramba vari mai vake vakanzi ihure vanongoramba vari mai vake saka chitoronga supervised visitations vana vavo nemai vavo vachiri vadiki vakurumidze kuti reconnect namai vavo but imimi kudzokerana navo is dangerous kupinda kuzimbabwe is dangerous ndapedzangu. All right, thank you very much my sister. Saka vana vacho vanodzokerana navo sei inga mukunazoti she's dangerous. You've explained kuti munhu she's dangerous. I can't just expose kuvana kumunhu akadaro. It's better vakure vasingazivi amai because vanodzidzei. Hello? Yeah, pakaipa. Hello, kola. Hello, makadii. Tiripo makadii zvenyu. Tiripo ndofona ndouzotswana ndokukumbira namba dzamadzibaba vakaiswa pagrupu. Anyway, tiri pashow yatinayo izvozvi tiri mukutotara zvamadzibaba vekubanga munovadi ndimani imi? Mati? Ndimani muri kuda zvemadzibaba vebanga vekuda kuroya vanhu? Oza boskata muna. Mundogona kubatsira dambudziko renyu nderei nhai ikola? Nderi mumba pane munhu andinetsaumba mangu imba yangu yatoenda. Kusaka munhu uyu ari kupi? Ari kunoku kwatikugotswana kunoku. Ari mukadzi here? Ma? Ari mukadzi here munhu wacho? Mutswana? Aiwa kuzenga. Saka atokuputsira imba yenyu? Ari kudara nemurume wangu. Saka murume hachauyi kumba here kana zvakufamba sei izvozvi mazuva ano? Aiwa anotora nevana anoita zvezvekutoti gore mwana atone tu. Iye mukadzi yeye? Gore mwana gore yorungudza kutoti panapa ndawana pekuchengetwa. Asi murume pamukataura naye imi anoti kudii? Anenge achingoti kandiufara but unotoona kuti aiwa kuti kuchifara kuri kwedu. Saka apa mafunga kuti apinde muhari kana kuti mubhotoro handiti? Handiti kuti zvinogadziriswa sei. Alright, zvatinozoita nezvekudai so handiti mune dzimwe namba dzangu dzidzeningidza ndiri imoya kuinbox. Alright, kumessenger ukokuku ndokupa idzo dzabolt kata dzamuri kutsvaka dzacho mumboendawo ikoko kana maona kuti ndo zvinoenda kumakambozama kunamata here kola? Munopinda chichipi? Atenda kuzayoja. Kui? Ayoja. Kuzachi saka zvaramba kushanda here kana kuti hamusinyazoitawo serious pamberi pamwari? Kunamata madzimai tinofasta kauku kudii unotoona kuti zvaramba makore aenda. Okay. Alright, saka mozondibata kuinbox ndozokuningirirai ndozoona ndakupai namba dzavabolt kata. Alright. Asi dzavaya vebanga vaya aiwa bodo. Vebanga vaya nikisi mafunga kubaya munhu nebanga beta yenyu muite zvavabolt kata. Alright. Ndakaziva kuti vanozvifambisa sei. Alright, tozotaura kana gai timbopedza tikuita panapa. Alright, sharp. The struggle is real. The struggle is there. Imotwa heaven. Ati musaudze vapostori pano. Isi kuita show ya baba Juju pano. Munatofona pano ari kutoda namba kati Sis Melly havasi kudavira manamba edu ari kuda namba dzana bolt kati. Lekatichoita zvekutofona straight pashow ipa kuti disturb. Esikola muri sei? Ndiri right, kuri sei? Aiwa kuri right. Ini ndachida ngoti ndingotauro kuna mai Juju kana vakateerera.
maijuju se vanoda help maijuju tsvagai help muri psycho vasati vatanga kufunga zvekuti vanoona vana vanodinga vatanga vatsvaga help then kana vazotsvaga help vomboenda vombonoongororwa njere dzavo ka then I think tozotangira ipapo then kuna baba Juju even vanhu vanouraya vanhu chaivo chaivo vane right yekuona vana vavo saka ndandafunga kuti moenda munotsvaga maloya enyu watu muorganize kuti vaite mavisits ekuti pange paine vamwe vanhu vanenge varipo okay imari kai maloya anobhadhara loya rayo hanzi nababa Juju kuinda kuzvokumaloya anobhadhara loya mari yaloya ndiani hameno ndigona kubatsira ipapo nemukaka hanzi vanhu vanokura nemukaka vanangu vari kumwa mukaka saka anozobhadhara mari yekumaloyas ndiani waraitini vanangu vanomwa mukaka wokutengerwawo mumagaba uyu zvino moti zvendinobhadhara loya inobhadharwa nani mari yaloya kuti tiite izvozvozvo mufunzo kwawo chaiwo wakanaka uyu avatumsendera meseji kwai Sisimeli kani ndipewo baba Juju inangu handina murume ndiri singu ndototoda kuti ndochengeta hangu vana pana asenda meseji izvo zvari no muSouth Africa kola hello muri right here tiri right Sisimeli ndoda kutaura hangu ndakanangana yababa Juju namai Juju ndichinyanya kutaura ndakanangana nemunin'ina wangu nezera rake rawakamusiyai naro vese vari vairi ugoenda kuchikomba ugonogara neboyfriend ugosiya murume wako agochengeta vana ari ega murume uyu ende ugozoda futi kumuurayisa futi nechikomba chemuno futi muSouth Africa ende munin'ina wangu watinyadzisa ufunge kunyanya isusu vakadzika watidzikisirisa zvisingaite nhasi uno wakuda kudzoka uchiti unoda murume iwaita zvinhu zvinonyadzisa chinja ndirongoti kana ari pangu maijuju ndechekuti maijuju kana zvichibvira ka enda kuZimbabwe kune vanhu vakuru kana nguva yako yekuti unofanira kuona vana uchataurana nemurume wako oita zviri kuda murume wako then unoenda kuZimbabwe unoona vana ine baba Juju hanzvadzi yangu ufungeka indazwa mwoyo wangu kubandikana kuita kunge mwana wandakazvara ufunge ndokutenda hangu ufunge nemwoyo wako aunawo waita semurume ende wanyatsotaura pachirume chaipo chaipo ndinongoti zvangu chengeta vana vako ufunge mwari vanoziva kana nguva yanyatsokwana chaicho yekuti zvinhu zvenyu zviite chaizvo maijuju vaone vana chaizvo zvichaita thank you very much Sisimeli maita basa thank you very much Call. Baba Juju mavanzwa here vamwe sisi venyu vari kutaura nemi apa ndavanzwa vhura utore yogati ndavanzwa apa muri kutodza mwana ti vhura utore yogati mwana ambola madhanoni mai Juju ndakunzwai mvhura fizi itori dhanoni mwana ambola madhanoni uku zvino imi mukatora vana muchizogona mutengera nemadhanoni naye mai Juju vanovashona here vanapa not that muombe wacho haanzistereki mudika asitagona kuburisa mazwi akataura ini ndinomunzwa alright hello caller hello Sis Melly, how are you? I'm good. Can you please switch off the other phone out there behind you? Okay this hello mukundinzwere takukunzwai just a second kune wandizimire phone. Alright, Sis Melly, ini ndinongotaurawo nababa Juju kuti thank you very much for standing in the gap and being the father that you have to be. Changondirwadza mai Juju is a disgrace to womanhood. Kusiya vana vane 2 weeks here chokwadi. It is not nice and it is not fair for the children. But however, baby akasiwa ne 2 weeks haana zvachatomboremember because kana mwana achiri mudiki anenge asina inonzi object permanent haatombozi kuti amai ndiyani vainawo ndo vato amai. Tiri kungondirwadza musi utaroorwa mwana uyu mai ava kuuya here shuwa kuzogara vozvitamairivana vachitambira maroora nezvisi. Mai Juju ngavadzokere kumusha kwavo vanogadzirwa zvinhu zvavo. Exactly. Let's stop changing mwana uchapinda muno muSouth Africa. Ndizvozvo. Thank you. Thank you very much. Wise words there.
Right. Pakaipa panapa mai Juju. Iso hatina fe to atitongeri favor mai Juju. Ani munoona ndo zvabuda musarudzo izvi. Mai Juju. Ndo zviri kubuda musarudzo handisirini. Ndo gandi kudaro inzwai vamwe. Kola hello. Sis Melly. Muri right here. Ya ndoda kupa advice naba Juju. Kuti ngavatende Mwari vakaponeswa pakawanda. But as of that woman, she's evil. She is capable of doing anything. Tinoda kuzati chekudai sokola. Nasi muri kuti bai Juju is evil. Asi maimbotuka baba Juju ava kubvenge uko. Nditori mwacho aijaja. Ndiwo mwacho waituka kuti amenda nyumwa. Asi papo vangotiregerera tese baJuju kusaziva but inotaziza chaita kuti vasauye palive inyaya yekuti she has got something to hide and vatoziva zvoni chokwadi chese chabuda pacheri. If she had something to defend herself with aivangouyana but zvapata. But anyway, keep doing the good job. We support you and long live to you, Sis Melly. Thank you very much, Cole. Bye. Kwanza baJuju arikumbira regerero kwaitiregerewo takakutuka ikumvenge uko. No, it's fine. Ndakakuregerera ine sasi ndakabatikana for you. Nanditika. Hello Kola. Kola hello. Kola muri kundinzwa here vekuZimbabwe. Kola muri kundinzwa here. Kola phone yenyu yakafai. Right. Ready weka. I'm taking 2 more callers. Titi baba Juju vamboita time nevana vavo panapa. I think in mazvinzwa only 2 more callers and then we are done. Otherwise ndokuziva yamupedzi. Kola hello. Hello, Sis Melly, muri sei? Ndiri right muri sei? Tiri boye. Ndakutaura baba Juju muri kundinzwa here? Amerikana vari kundinzwa. Vari kukunzwai? Kazi. Iri kubreka Sis Melly. Kuti vanozopirikira. Okay, all right. Vari kukunzwai? Ndozotirikira taurai. Ndoda kuti guys baba Juju ndinokutendai nekuya kwamaita. Because maratidza kuti muri murume pakati pemwarume. Izvezvi kutaura kwatiri kuita izvinezvi Sis Melly we lost a brother to suicide handiti. Because varume vekuZimbabwe havataure. They are always the forgotten. Izvezvi hatitoziva kuti zvakazvadii kana kuti zvadii kana kuti chii. To all our brothers vari kuteererawo varipo panapa. Please speak out. Anditi. And isisu nekunyara kwaitika inandira kuona zvangu nyaya yakanyorwa kuConfessions. Isisu wakadzika. Let's learn to be our brothers keepers as well. Anditi. Let's just be a little bit kind. So tingoteerera kuti vanenge vachiti. Because honestly, most of our brothers, our fathers, our sons, they are suffering in silence. Vachitadza kutaura. Nezvinezvichiona zvabuda. Anditi. Yo baba Juju ndoda kukutenda. Ramba wakatsika ipapo. Tsika ipapo uchengete vana vako, zvichengetere vana vako. Mukadzi chaachabva kuna Mwari. And there is no rush, zvichengetere vana vako. But zvandanyanyisa kuti ndide kutaura kuti guys, please let's give our brothers, our Zimbabwean men, the floor to speak out. Exactly. Thank you very much. Yeah. Right. Varume. Mona zvinoitika. Susu varume ka tinokuwarira mukati for you. Like inini ndakakuwarira mukati for a long time. Mona zvinonzi hanzi munhu unonyarara. Inini I've been quiet. From day 1 ndinotanga kurwarana handiti. Varume tinokuwarira mukati. So inini ndinotoshamisika ndinenge ndichivaona zvangu vachiti varume mashurugwi zvazodai. Vakamborambirwei vanhu vavo. Kana but varume hatifukure hapa pese pese. Tinongokuwarira mukati zvopera. Plus mitemo yedu nawo. Mukadzi anoita misindo achiziva zvaari kuita, achitemba kuti mutemo unozodisaidira, mutemo unozoti ndinotora vana, and anotozodichengeta achida asingadi. So vakadzi vanoteka rudo the wrong way otanga kuapa. Okay. And many are being abused in Zimbabwe, but atauri. All right. Baba Juju, imbombata makadaro. Let me call this caller. Panapa, I some message. Panapa. Let me hear from this caller. Diani kwa ripa phone here. I'm trying to decline him. Aripa call ish.
Ish, you're funny. Right. Right one. Hello. Hello. Yes, kola muri right ndaona message yenyu ndikati kuda munoziva baba Juju namai Juju gaiti kupai mukana tizvo kutokufonera ibeki. Naikola mirai ndimbokubvunzai munovaziva here baba Juju namai Juju avakugarisana kwavo? Mai Juju ndakangotaura navo zvangu semuna ingoda kungokonfesawo zvinhu zvaakaita. Okay, saka mai Juju indakataurawo futi navo kamai Juju ava zvakare. I spoke to her as well. Imakanzi kudini namai Juju imimi chimboti paitinzwe side renyu because ini mai Juju ndo vakaine nyaya kwandiri. Vakanditiwo madays avo elimarriage zvinhu zvangu zvinonyatsokumira mushe vanga vane kakushushwa kaipi kamurelationship kanga rimo. With time vakazotanga kufila ungewo vanga vada kuita empowered murelationship but pane kakushushikana kavaitwa akubatwa rafu kavaitwa ndozvavakanditaurirawo inini. Okay, ini nangu handisi kuzoziva izvo zvandakudzwa inini mai Juju ndichaposta mascreenshots ataitaura because isati namboita zvokufonerana vainyora voga in black and white, right? And mai Juju was supposed to be on this show. Last minute ndatovaudza kuti ndakuenda palive gadzirirai vakati ndakagadzirira ndio vandaita first kufonera pano baba Juju vasati vauya handitika vakati network yavo iri kunetsa handitika right ini mai Juju nezuro ndichitaura navo pavakanyora zvakataurwa zvitagora baba Juju zvizhinji zvachona vakataura kuti ndakatoona kuti ndakaita mistake ndakafurigwa ndikasiya imba yangu kuti vakaita mistake zvekuti munhu akaita mistake izvo zvatisombozviramba vatinoati kuti mukadzi azosvika palevel yekuzoti akuda munigerian iwo baba Juju ngavayazitaurawo chokwadi inzwai mainini inzwai mainini mirai ndikukorekte vanotaura zvinhu zvekunyera imbomirai timbokudzai imbomirai nimbotaurawo nimbokudzai mai Juju havana kusiyira kuenda nemunigerian handini moziva ndo first point kana makaudzwa kudaro manyeperwa mai Juju vakaenda nemutswa nemunhu wemuno muzulu kwete munigerian wamukureva vakaenda nemuzulu saka pamatoti munigerian makanyeperwa ini ndimi because inini plus baba Juju vose vari 2 vakonfirma kuti muzulu kubva kuna mai Juju nezuro right ndoda kuzokubvunzai zvakare imimi kola makataura namai Juju handitika ini ndikataurawo navo zvakare munhu anonetsewa mumba ko mwana ne2 weeks anga anetswa here kuti vazodhamba mwana vakadi kubuda nemwana ne2 weeks ndozvatinoa kuti imimi pakuzosvikawo pastage yekuti vanhu mune makungojaja mai Juju pane chimwe chinhu chiti chinonzi postnatal depression so unongoti shungurudzwa urimo murelationship zvekuti zvinhu zvese zvinenge zvisave nebasa. Of course vanhu mugona kutaura zvakawanda muchiti akasiya mwana hakuna munhu anongoti handafungosiya mwana inenge itoriwo depression inenge yakubata murelationship mamune kakushungurudzwa kange karimo ndo zvandobhilivho hazvina zvakawanda zvinhu zvatisataura aiwa kana zviripo taurai henyu baba Juju vazvidhifende voga innocent zvavada kuedza kutaura kuti vari vanhu vangangova kuti vakuchengeta vana titi ninangu harisina dzinowa alright imimi kola kana mune inzwai kana mune zvimwe zvamuri kuziva imi mauya pano makaudzwa rimwe side tipireiwo pamwe takaudzwa zvinhu zvakasiyana baba Juju vachona vazvidhifende vega kana vanga vari abuser pane praise and worship yababa Juju papa vakungunzowo munhu ari imimi mauya ukamuchipraisa munhu ivanti mauya muchipraisa wamai Juju makambotaura naye chitipirei zvamakaudzwa namai Juju baba Juju vari paline imi chimiririrai mai Juju handitika then baba Juju kana ichitaurire vega ini ndandida kungoporimwo side mai Juju ngavauya vazvitaurirawo vega vakazvimiririra ini ndandingoporimwo side nekuti praise and worship ngairegere kuramba hayo zvichingoitwa mwedzi baba Juju tinoti
vane kakushungurudza kavaita mai Juju kusika mai Juju vazoita zvavakaita vane zvavakaitawo baba Juju ivavo. Right, muri pamberi peimwe foni here ndikupinyirai comment iri panapa pa yevanhu vari kubva kuconfession apa vari kutaura kuti even confession mai Juju vakanyora vega kuti ini ndakasiya, not to say kuti ndikutora side but ini mai Juju ndavapa mukana wekuti ngavauye pano vataure nyaya zvavakaiunza kwandiri. Ini kwandiri vakandituma kunokumbira ruregerero handiti vakakotaura nyaya yavo sort of a confession kwandiri havana kunge vanhu baba Juju handiziviwo iye imwe nyaya yayo yauya allegation iyo munoti kudi nayo. Right, inini pari kunzi abuse pacho handiti ngaikuti inini kubasa kwandaishanda kunzwa ndaidzoka kumba 5 days per month kubva musi wa1 kusvika musi wa25 ndoinge ndisiri pamba. Abuse yacho ndeipi? Okay, abuse yavari kutaura ipapo ndandapajamba because hapana basa handida kutsvaga ma-likes or ma-points zvakaitika ndezvekudai so pane this guy akafa kuno kuDurban. This guy afa vanhu they were trying to then we consulted hama dzake but no guys kuenda kuZimbabwe kuenda ndofunga tinongoda 3 matengi kudzoka 3 matengi about tikangoti tiri 4 so tikaburisa 10,000 towedzera neyaitwa we can go kuZimbabwe todzoka. We used my car to take the body to Zimbabwe. Ndikatomuudza no I'm taking this body to Zimbabwe because of 1 2 3 and we drove inini nefriend yangu mumwe nehama dzemunhu iyeye dzanga dziri kunuko. We drove to Zimbabwe tikanoviga munhu. So taida kudzoka because munhu akavigwa iri Saturday. Monday makuseni na 10 ndaifanira kupinda mutira kudzokera kuZambia. So takadriva kubva kuZimbabwe kusvika kuDurban tichipochinjana. Ndatopinda muDurban mutauni pamarket apa vanoziva Durban pamarket paunodzika nepasi usingatore flyover wakatarisa kuYMCA rengi. Suddenly ndakarova munhu ndakatsika munhu makonzwa ndobva ndatomira ndamira paya ndamirira mapurisa ende munhu anga atori nemukadzi wanga ndinototaura naye zvekuti kana mukada ndinogona kuzokupai namba yake munhu cousin sister wake waifamba nawe they were Zimbabwe area yemazimba. Ndobva ndamira polisi bva yauya munhu akakuvara gumbo akaita head injury because akadonha pasi nemusoro akakuvara mbabvu munhu akaendeswa kuhospital. The following morning ndichinomuona the condition yaainge yaisaita kuti arambe ari ikoko aida imwe care inenge iri nayo. Ndobva ndikati no inini I'm willing to pay for her kuti amboenda kuprivate. Akaenda mota yangu ingeni iri insured full cover handiti ndikati still mari nekase inozobuda. Ndikamuendesa kuchipatara kuprivate akanogara 1 week akazodzokera kugovernment hospital akanorapwa. Now she's living with disability yandakamukonzeresa inini handiti then munhu azopora handiti ndobva ndanoconsulta mai Juju tikati no ona takakuvadza munhu tine mhuri munhu ataura kuti ane vana 2 anochengeta vana vake munhu achakwanisi kushandira mhuri because of me. Pakabuda mari yangu yekuinsurance nokunzwa ndakamupa mari ndikamuudza kuti no go and do something. Hama dzake handina kumboita problem navo because chandaida ndechekuti ukatsika I think imi munoziva mutemo zviriwe ukatsika handiti ndakamutsika nekuda kwereckless yangu I was sleeping I was fatigue yanga yakandibata ndakamutsika because my mistake. So now achitori ikona naye namba yake nditori naye ari kuZimbabwe. So my junior manje ndobva vafonera munhu because akambobuda muhospital handiti kune achengetwa necousin sister yake. I was doing everything kuti aende kumacheck up achiita se I was checking on her. Angatori munhu muhombe kwandiri noizvozva ane 38 years handiti. My junior ndobva ndavaudza handiti my junior ndobva ndavati no pane mari iri kufanira kunobhadharwa kuhospital kuti munhu adzoke kucheck up kuna private doctor unobhadhara mari iyi. Ndobva ndamusiyira mari yacho ndakatora money from my own pocket andakutora mari yanga ainayo mumba. Ndobva uya akabva anoinsauta musikana uya kuti you are dating my husband.
hama dzacho vakandifona vakati no hatichade upenyu. And on top of kukuvadza mwana wavo vakasara kuti handichade upenyu. Because nyaya yacho kwataenda isati chatikwanise takunzi mauri. Ndo pandakaita hasha. Ndoti pega pandakamurova. Pachitanga kurorana ndakamurova zvishua. Then munhu I just give him mari yekuti anotangawo something. And it ended like that. Maybe that was the abuse. And nyaya iyoyo ndakamboona akainyora kunhoroondo. Yekuti I was cheating. Yeah, I'm not saying I was perfect. I'm not perfect. I'm not trying to justify myself. I wasn't perfect. But pari ipapa mukamubvunza kuti ane musi wakambondibata here ndine girlfriend. Ane musi wakamboona phone yangu ine password here. Ndofunga ndo abuse yacho. Ipapo ndakamurova ndoti kunyepa. Because mai vake vakazorwara handiti kuZimbabwe. Kanzanzi yake ndobva mama vari kurwara. Soon after that, mama vari kurwara vaitwa operation yemudumbu. Mama ngavauye handiti. Vakavatumira tiketi dzebhazi vakakwira vakauya handiti. Uya akati no, my mother is sick and ndoda kuti vakwire mubhazi for the wine. This lady wakamubatsira wani ko amai vangu vazotadza nechiri kukosha. Ndikati no, ndikuita zviripo mari nandisina. Vakakwira bhazi vakauya ndikaenda navo kuhospital, kugovernment hospital handiti. Uya akati no, my mother don't deserve kuenda ikoko. You have to make it 50-50 because uri rako wakarinza kukunichi kuprivate. Mai vangu vanofanira kuitwa operation kuprivate. Ndikati mari hapana. Vakaitwa operation vakadzokera kumba. Vakapora, vakatotenda, tikavatendera kurosara vakadzokera kumba. So ndo nyaya yacho. I think ndopega pandingati ndakamurova. And for sure papo ndakamurova. Chiri kunanza ndechekuti inoda kubvunza hangu mubvunzo 1 kuna kola vafona apa kana makateera mucomment section. Kukana munhu waiabuswa uda kudzokereiko wairohwa uchiabuswa imi izvozvi kune vanhu vabvunzai vanhu vakabuda muabuse chaiyo kuti vakatiza havadi kana kunzwa nezvemunhu iye chero paine vana 5. Uri kukumbira gero kuti Sis Melly ndibatsire ndidzokere kumurume wangu. Ndakanyengerwa ndikaita afe handiti ndakaita mistake. Kana waiabusiwa, why do you want to go back to that abuser? Because achanokuurayaka. Ndo pane question yangu to the caller who called pano. I'm not taking anybody's side, believe you me, but I just need kuti ndive rational pano ndingobvunzawo mibvunzo iri pakati nepakati tinyatsonzwisisana handiti. Plus 2 abuser watora Fortuna yainda neFortuna handiti neDiscovery. Munhu anokuabusa agokurega uchibuda neDiscovery mumba. Munhu anokuabusa agokurega uchibuda ne118,000 mumba. Munhu anokuabusa agokusiya uchitakura property mumba uchienda kunoita life yako agotitorako uende. Abuser guys, dhoira uri budiri chero nespoon iri abuser ikatisiya unosiya. Nokuti kana achitokurova akakuti siya unosiya pafair. Hautomboti unotongokuti rega ndibuda hangu neupenyu hwangu nehembe dzangu ndisiye zvose. Alright, postnatal depression dzakutaura idzi naikola ina ndisi kutora side. Vakadzi vazhinji takapinda ona mazvirimo mapostnatal depression iwaya handi. But ndinoita ndine mwana wangu wakabata kudai, unoita unaye wakamubata kudai, wakabvumbatira kudai. Hautsiyi mwana ne2 weeks wobva warova pasi iye zvino mwana vane 18 months. Imi andiziviona ngoti tingofungirana ipapa tingobatsana kufunga. No, ifriend yacho. Ifriend yacho. Yeah, because pane akamboya queen book pangu. Like bacha makadaro imi mkola vafona 8 pedza inyu bajuju. Pane akamboya queen book pangu. My Juju havasi kudaira phone. I tried. Aida kugada information yangu ini anditi. Andisakwanisa kumutaura nezita. Ndoba ndatomuti so like aida kundibvunzisisa like aida kudiga information about me. Ndoba ndamu unfriend amunyeyi. Then musi wakazoiswa post Namai ndakamuona ari kumdengendenge ari mucommunity. Sis Melly, you are on live. Yes, I'm on live. Hamusi kuziva. Okay, I'll phone after an hour. After an hour, it's a personal call. But this is not my number now. You are calling on the wrong phone. This phone is only for my shows. Okay. All right. Okay. All right. Bye. Okay. Right. Ndira mberi yenyu. So munhu iye ndakamuona ari mucomment section.
achitoritukirira imomo ndakatomuona I think ndiye munhu iyeyo handisi kuziva kuti ndiani ndikaiti mudzi wamukola ari panapa. Hello kola. Hello Lorraine mino network yako tiri kuita sei? Saka nangu handisi kutora side remunhu but toda kungobvunzwisisanewo zvedu kuti nyaya iyi yai inangu amene handiziye. I don't know but anyway kola. Hello Sis Melly makadini. tiri raiti muri sei? Ndobatiridza pamai Juju. Maybe caller after my Juju. Ndongoti kuna baba Juju midzimu yenyu yakakumirai and you need to thank God for that. So tatauma abusive relationship nevana titoriwo single ladies and we raised vana. My sister born akasiwa ingori nhombo and where's the kid? She's now living and izvozvo azvisise mwana pamba and kana uri munhu wemukadzi unotoshingira vana vako hapana munhu anosiya mwana. Tinotofirawo vana vedu and we have been down at a certain age yekuti you were just from high school then wotoramba, you see. Saka kuna babadzisi never think about that and zvinotaurwa nemukadzi because she's lying. Munhu anopesa mageni namai Juju and she's trying just to cover up because unyadare ndiri busy sorry akutonyara amaona saka ndosaka akutuma vanhu kuti vaite sei vamurwire. Munhu akutonyara kuti ataure kuti okay baba mai Juju ravana kuya unotaura nyaya yavo one mai Juju vanonyeba kuya unotaura nyaya yavo vanga vasinganyebe vauya nesimunziya akaprocha Sis Melly kuti okay Sis Melly ndichauya kwamuri saka sei vasina kuuya kusatouya kwamai Juju. This issue is very clear yekuti Sis Melly you're on the right side, baba Juju is on the right side. Despite my mama abusing me, but even you won't shout murume. So it's normal for every relationship. And then the other thing, let me tell you, now that fighter Muna Miri Awaya Kataura Chiti Arkumirida Arku Taroja Anoziva about the case. She's just rubbish. She don't know what she's saying. She's not even a woman. Because she will not stand for that rubbish. She will go to Mukati. I can see a man in 2 weeks. That is another thing. You make other women being angry. Like me, I'm very angry right now and I'm very emotional. There's only depression, but Mana is innocent for these issues. Mana, she's innocent. Those kids are innocent. They're just kids. They don't know what is happening between my parents. So you don't take your personal issues for Anna. So that's rubbish. Abuse mumba. Abuse it or you communicate with a police or go get some bunch. But I'll start to become an political coach. Better one of Because not to get another Kumba, Unoto maintain Urikumba. Mondo that my Juju for 1 year, 8 months, that's not maintaining it. Mukazi chai. Sis Melly, that caller is a bullshit. Sorry, that tower of life. All right, no, it's fine. Baba Juju, the other thing. Okay. Kola Imbomirai Kola. My Juju said to me when I asked it, that's not Patawa. I want for Kola a phone out and say even Baba Juju and Nakuauza. My Juju said to me, the sharp poster my shots, my screenshots. Muone moga, kuti Sis Melly vasiko exaggerate. My Juju wakati Sis Melly please, tibetsere kuti mubatsire nyaya yangu na Baba Juju pasina hama. Murukuzwa. Pasina chi hama. Saka manje exactly. Now I don't know how the reason why wakati pasina hama antika, but the best people who were supposed to have fixed this issue ka hama. That means somewhere inini hangu maka mkandi kunza takazvimirira Simelika. Kana pane zvimwe zvinuka idzi nyaya dzataurwa nababa Juju dzimwe idzi kaidzi hama dzinogona kuve dzisiri kutoziva ende vakaziva kuti vakati hama dzive involved ka Baba Juju vachanospila all the beans koko kupi kuhama uko
anditi maona ndo maondo andiri kuita inini baba Juju vakaenda kuhama vachaexposwa ende vachanyara kusvika pakupedzisira ende urombe hwemukadzi wakadaro unotonyadzisa urombe ende vanyara kuenda kuhama on public vabva vanyara kuti the same situation yeurombe hwavo yakatadzisa kuuya of which she confronted you kuratidza kuti vakava kuda kudisposa baba Juju and failure to that nyadzi dzamubata akuti network sese tinogara kunonesa network but tinongoona like inenge ngoripa hapana kana network iri kumbonisa or maybe pane two cases is either mai Juju vakatya kuti baba Juju achane spilla the beans ezvinhu zvakawanda wanda kupi kuhama kana kuti mai Juju kana kuti mai Juju kana kuti mai Juju vaka vanoziva something zvinoitika mufamily handimaona zvisingazikamwe nababa Juju zvavakatya kuti zvinonobudira ikoko kuti pamwe kuita kwese kwavanoita uku pamwe havazviitisi kuti vamukuru vaite sei vafe ende vakutambura mai Juju nenhamo dzavo dzavakaaplya nemukoma wavo nozoti kudedza munhu kuzimbabwe woumuraya utori mhondi mukadzi yayaka atori mhondi nyangwe asiri ye akaita banga but mukoma yaya achavamukira vese baba Juju he must just be strong vachamukirwa nababa vakaurayisa pekutanga vaya kuti dziye dzakaposa baba Juju it's much better because muzimu yavo namwari vakaziva but mai Juju zvavo tezvitezvo zvichakwana it's too late right now dai vanga vari vamwakwira basa enda kusha vanogadzirisa zviri kumashure uku mai Juju kana vachitoinzwa online ndopanga pane point yangu anaida kutaura ipapa kuti I think mai Juju vakazodzoka back kwandiri truly speaking tichida kunyatsa advice pachivanhu vakuru chaipo kwete zvekutamba zvevana zvechihure zvekunyengerana zvekunyepa izvi pafair chaiko mai Juju I think vakakwira bhazi ravo iko zvino vombovisiya zvevana vari in safe hands vamboenda kumba handika vanoziva nyaya dzekumusha kwavo ivo pamwe dzisingazikamwe nababa Juju ava ivo ndo vanonyatsoziziva vanogara pasi namai vavo handimaona vanogara pasi namai vavo nehama dzavo ndo vanokwanisa kuvabatsira zvokuti pavanozobvako chero zvagadzikwa chero baba Juju vanogona kutongozunzwa mwoyo kuti tora mukadzi wako mudi mugare pasi vanenge vasisina zviri pavari exactly tida kunyatsouza nechokwadi pafair ane mhepo dzakaberekana naye ichokwadi ishuwa ngaadzokere kumusha anotanga azvigadzirisa ichokwadi munhu wemukadzi ukakanganisa unodzokera kuvabereki zviri nani kunzi warambwa pane kuzviita kuti ndikatoenda indirect kuna baba Juju vanonditora ndikataura nevanhu ndikamupublisha ndikamuita sei but humiliation inogara iri pauri idzi mhepo dzatomugara mukadzi ngaadzokere kumusha nekuti one achabva muno mabho kutobva atove guva chairo that's the last thing chaachaita because futi dzaari kuronga ichapura iye because ane maprevious ari kumusha ngaina anokonfesa kuti nyaya dzanabamkuru it's just not easy kutora murume mukuru aichengeta vana vake omuvaunza kunomunhu orayiwa nekuti vaive neshave rechiuri ngavaende vanoombererwa goma tave ravo rechiuri ripere kutanga kana ada musha anozowana murume munyowani uyo murume ainge agomusiya aitopenya achengete vana zvekuti hanzi abuse it's wrong Sis hakuna abuse inini chaiye Sis Melly ndine mwana wekutanga ane 11 ndakatowanikwa nemurume asinombobvira arora ndane mumwe mwana so imagine kuti nditori nemwana ane 11 akutogona kubika but ndakawanikwa nemukomana murunzwa Sis Melly so that is rubbish utaurwa namai Juju atishande izvozvo plus ini nangu ndida kuzopamwe panoda kunyatsa tichionesana ndepekudai so kana mai Juju vaiabuswa handitika guys vanhu vangani vanoabuswa handitika asati abuda pachena kudza vamwe vanhu mai Juju vakazodza shamwari yavo iyi vabuda kuti ndaiabuswa handiti asi kubuda kwakaita mai Juju mumba umu vakabuda nerelationship pane muri kuzviziva vakabuda vaita chikomba vachiudza chikomba kuti mimba haisi yako ndiye murume ndakadanana newe ndine mimba saka abuse iyi yakavatuma here kuti vaite relationship ndo pamwe panoda kuisa ipapo nokuti abuse kana zhinji kachonaka unogona kuto murume achikuabhusa kana kuda kumuona chinonzi murume wadzana wadi kuchiona saka iye vakagona kuita abuse kuita relationship vari muabuse imi tagara nazvo ichitozviziva izvi Sis Melly mukadzi atove neuroyi chaari kuda kuuya ndachiteerera mamakolas vachitaura chaari kuda kutouya akafunopedzesa murume
because murume anogona kusamuuraya nemushonga kana nezvimwe zvinhu kumuuraya nedepression chaiyo kutongoona fesi yake mukadzi murume anofa because murume wemamona anga achichema neshungu kwana murume anodzamirwa pakutaura hakuna murume anosvika ndichisvindi nebrighton shuwa inini maghost count agomenshena mbenge zvese zvakaitika maari hakuna varume vane that pride vane ego ndizvozvo ende uri munhu wemukadzi haugofa wakasvika pakudisposa murume wako pazere vanhu and even zvaatoita zvokuti ndiapologizerei hakuna chivanhu chakadaro chivanhu chine kumusha chokuti warambwa wabatwa nechikombi enda kumusha munogariswa pasi hakuna murume anonzi anzi ngatiende pamberi ndenge iri kubatsira vamwe vari kutoputsika nayo mbenge kune vamwe vanoinspirwa nazvo kune vamwe zvisiri kuvaitira murume chaiye havasi varume vese melo anouya kuti mukadzi wangu ita izvi enda mudhairisi adhimisha kuti Sis ndaita dambudziko muchitaura nesu vashoma vamwe varume chaandokuudza kuti hauendi pafacebook hauiti zvakati abuse chacho ngaabvunde vanhu vanoziva varimo mukati varipo akaenda kurondo mai uyu Juju anonoona vakadzi vari kuabviswa anogonzi murume anga akamudzura namba 3 days haana kudya sadzi murume aunderstand munozoti danga rumwe mai Juju akagara pasi nemurume wake problem nesi isiri kuonekwa nevanhu baba Juju you were not getting enough time nemukadzi vakadzi vanoda tension vakadzi vanoda kudiwa vanoda kupiwa time ipapo even mukazviita varume madrive munodawo kupa vakadzi mukana ndozvimwe zvinoputsa dzimba dzenyu because hamuna time navo vakadzi avo ndosaidzi randingapinze pana baba Juju kuti aurori mukadzi ungoti uchangoswera uri kuzambia uchangoswera uri mugonyeti no zviri nani dai yangu ari mulocal zvinonzwisisika mukadzi akarorwawo anodawo attention anoda kudiwa anoda kuswerwa naye saka at the other hand baba Juju mukazoita marriage kana muchizondoitisa madzimari futi tsvagai rimwe basa rinokubring close to your family ende izvozvo ndizvo zvakakosha kana watove driver ziva kuti mukadzi ichokwadi it's true let me answer on that one imbomirai kola imbo paiva vajuju mukana vapindurai panyaya yetime yamuri kutaura yes munhu anoda nguva handiti right there was a time yandakatanga kushanda handiti right ndaita zvekuti ndaigona kumuudza kuti right ndiri kusimuka kuchiondo handiti uya tisangane pabait bridge handiti kana toenda tese from Durban osara pabhodha mwana tanga tine 1 pane munhu aitosara naye aitobhadharwa izvozvo because time right kambani iyoyo ndaishanda 21 days ndooffer 7 days handiti then akazochinja zvekuti ndanda kumuti kana kuti ndikamufonera kumuti uya tisangane handiti airamba aingoti ndokuona wauya kumba alright ndokuona wauya kumba mwana wangu handiti right so inini I just ignored no it's fine handiti so ndakazosvika pathat stage yekuti even ndikaenda kumba pa 7 days idzodzo dzadaioffer handiti ndaitozopedzisira ndakusvotwa nekumba kwacho handiti what I'm trying to say is inini kana musipo Sis Melly handiti pamunodzokera kumba you expect something kumurume wenyu kuti no anofanira kuratidza kuti aita sei asvikawo pano andisuwa handiti naandisipo so those things zvaisaitika handiti vanogona kundiblama but I think patainyatsodanana pacho taionana more than 20 days because ndaitombofamba naye ozodzoka kumwana kusangana muroto odzoka kumwana pa 7 days idzodzo dzacho ndakapedzisira ndakutotsvotwa nekuuya kumba mona zvekuti wapinda pamba handiti munhu anokuona nepawindow kuti zveshuwa munhu apinda handiti mota yaiswa mubhagini handiti ndakasvika pathat stage yekuti mabhegi angu makula box tichi ndinozvitakurira ndega kupinda mumba handiti hapana munhu anokutambira kana kuudzwa unzisai pakati wega ndionoziva kuti right ndikuisa zvinhu zvangu pakati but because ndaisada noise I didn't complain about it my work suits ekubasa
ndakasvika pakuti kana ndakaneta ndaibhadhara vanhu munoza kana tiri pamatruck stop pabreak pane vakadzi vanouya vachitsvaga zvimapart time zvekuwachira madhaiva ndaitobhadhara vanhu vanondiwachira maweksuit angu kumba ndakapedzera ndakuziwachira ndega maweksuit but I didn't complain aripo chandachingora chingoti ataure aripo ngaataure December anditi muna December zvakanzi nyaya inga inotaurwa kumusha ndaisa panoenda kumusha muna December but ndakasqueeza ndikadriva ndikaenda kumusha ndikaenda kumba kwavo mai vake vakaona vana nehama dzake vakatospenda 2 weeks variko ndisinavo vachitoona vazukuru vavo iye haana kuuya vanhu vakatiraya kufonera hamino zvima-excuses zvakaba kusvika ndakadzoka ndadzoka akutanga kundinetsera kunokufuta aiwa nyaya yekunetsa avo vanoda murume wavo nyaya yekunetsa iyo ndeyekuda murume wavo zvavo aiwa kune vanhu vakuru chaivo vakuru vanyatsokuona ichitotoziva idu zviri kuitika regai tinzwe kule ari panapa Lorraine hello ndiri bho kanjani baba Juju anoera mutupo baba Juju handizivi baba Juju kwa munoera mutupo upi moyo chirani yanzvadzi yangu chaiyo ndi moyo ndati ndiombere moyo maita tinotenda vakaita semi vazvanzi vashoma varume vakaita semi vashoma ende ndinokutendai nemoyo wangu wose nekuti the role you played is amazing and it is powerful and it is inspiring and I hope kana kuna vamwe varume vari vakateerera vaona show iyo vari in the same situation that you were in I hope they can learn something from this because zvamaita I've got goosebumps everywhere Pandiri right now because I've never heard a man who has stood his ground. When I did 2 weeks, it means your life stopped at a certain time and you had to concentrate pavana. Wakamira kuti mama vashike vachita take over. Pane zvinhu zvakamira handiti. Pane kola changobva kubva Sis Melly ataura nyaya yekuti kwai waifanga kuspenda time nemhuri yako. This guy is so young. And I think he had a vision, Mufemedi Maki. Nokuti zvinhu zvaachiva at this moment of time. Zvanga achiva iye Namai Juju handiti. Anga ari munhu anga achishanda kuti pandinosvika pazera rakati ndomira. Ndochispenda time nemhuri. Because dzaitunganidze mari iko zvino ndishande ndikasvika kana 10 years. By the time I reached the age of 30, ndomira. Ndochikoncentrate pamhuri yangu ndendareza mari yakakwana ndapedza kuvaka imwe imba yechi2 ndozochiwinza renti kazochengeta vabereki kuZimbabwe isusu kuno kuchiita something chedu chinokonzesa iwe nevana towana time chireza vana vedu. That's how I looked at him spending 5 days nemukadzi wake because he was trying to achieve something and for what he has achieved at the age that he's achieved it is inspiring. naime iwelero ndambokubvunzawo maabusers enyu vanokutengera here madiscovery ndikubvunza hangu musikola rapo ndakangoitawo test drive ka1 muupenyu hwangu discovery ka1 saka abuser yako iwewo inenge ichikuchengetesa mari yakafanana ne100,000 nekuchengeta baba Juju ndiri mukuru hangu ne4 years asi mogona kungondiabuse mogona kungondichengera kana kuita live location every after 8 hours kubva kwandiri kutangowa kuti mukadzi wenyu ari pai indiri kwangu munongondichengera zvinaro nebasa rese handitomboti handipi ndakakomplaina kana musi umwe chete saka wada kuzvipfekere wakutomaketa wakutoita CV ndinogona kutokwana kwana paDurban padhuze kapo inini nababa Juju tine mwana wangu Lorinika abode anyway alolonikisi asikana saka wakuda kutotira baba Juju babysitter aripo Sis Melly isu baba Juju takaenda kuholiday for 2 tinaye musikana webasa wangu mwana firstborn ndio chisara chira vana veda tienda kuholiday kuweekend tozodzoka edu zvino havanoda here mashuga mama because iwe ibheteni yakwaurika iwe kana vasvekumusikautawo kana vazonetawo nokusikautawo vanozodzoka vachadzoka then nenda kuna amjoka maijuja mwana wamai ndechako chimbange ipusa chinonyadzisa shuwa ungabude mumba kunoryiwa nomwe murume after 5 months 118,000 yapera wochidzoka wachiti turi ndauda kudzoka vana vangu waida mari yemaintenance
ndoyaida ndoyaitsvaga kuti baba Juju zvawane mari kudaiso iye nemusasiko wake vachadzika mari vakuita upenyu hwakanaka sereki aiwa sikana ngatiwei zvakasimba. And she was so rude. I actually don't even understand vakadzi vari kuti kwai mai Juju what mai Juju was kutempa akabvunzwa nemurume wake kuti chiri kuitika akadaidzira akati kwai zvawaona ndizvozvo ndozviripo wabatwa chihure I think vanoda kudzidziswa chihure nemwana Lorraine mahure makuru because chihure chaicho chaicho havasati vanyatsochigona. Waretired bichi mazwana? All right. Akana wadaro wanaka. And I hope you find a beautiful, amazing wife, someone who will love you for who you are, who will love your kids. Musangotone makadzo kuti akanaka kana kuti munabvisi kwavana vedu amareva zvakanaka tsvakai mukadzi anokudai achada vana vako achada kukuvaka iwewe and achakusa kuti ukangamwe. Can you find true love and forget everything that you've ever got in your entire life? Problem chinoitika vakadzi mimi kana muchipinda kati meupenyu hwevarume kamunenge muchipotraya love chaiyo ichagara nekusingaperi. They are good pretenders. Then 6 months down the line mashanduka manje mashanduka ndopane dambudziko apa. Variko vakadzi vakanaka variko vasikana vakanaka vane rudo vachada vana vake semi here vana lolo semi here. Inini ndikamwana Sis Melly, someone who wants to settle down with me. Okay, ndoda mwana wana nchade vana like literally. But someone who wants to settle down, start a family, we raise our kids together. Moto shamisi kwa rumwe musla kunzi kuna Apostle Lorraine Mukundu vakuda kupa testimony yavo mumuso ndiri pa pulpit pa church pakatowa shoko chairo asi vaya havasidzokere vachingodla mahafu ndakuona zvochivaposta pabirthday ravo uchiti kwa happy birthday iyo uchitovatora video iyo vasingaoni uchivarekodha I think chizomusana kaenda nyaya yangu anditi Christmas New Year's Day ya 2020 ya 2019 anopinda ni birthday ra 2019 na 2018 nemama kwa osa aitanganini saka kana ritual ichingoripo ndazvinatsoa kuti ndimo topic yomusi asi ndakavaona vachiningirira iwo waigova rekodhi rei waiva rekodhi rei. Alright, ndikuya titaura ndiri pa live panapa. Ndikuya totaura ndiri pa live panapa. Saka unongoti every year unorekodha? Yes, but my first live video nemunhu uyu kana pana vanoti vanhu vaine makozo vachiti pane musi paakatoita iye live achiti it's high time waita malive nini uchiratidza nyika kuti zvakamira zvakati zvochinja ipo zvino nokuda kwei asazvachinja hazvo aiwa zvakachinja hazvo tawakasvika zvochinja nekuda kwaitika tikana iwe usingasadi nezvemunhu ungaposta exokoti kwa happy birthday achitoya kumba kwako saka unoda kuti musi wakauya kumba kwako uchivarekodha iwoya havana kutomboningirira kuti sei kuningirikira kutsamwa kuningirikira mapoto akutorowacho saka vakarova mapotoka saka ndizvo zvandiri kutauraka saka uchiri kungodzokera kasaka baba Juju izvo zvakakutora vakati chiuya titoora tigare uya uchangoya achingorova mapoto iwayo munhu akaita senishem kana zvitamnina wangu ndogona kuva pangu haana ndinega ndinopenga mumba kwedu ndinaye munin'ina wezira ravo aiwa vachambosenesa vanhu aiwa Lorraine baba Juju angu ndangofona kuti vatende tinokutendai. I know you're not yet ready for a relationship because you cried. The minute you cried, it shows that you're not ready. And obviously, when you enter a relationship, you always suspect that she's doing something. The minute you cried was a sign that you're not yet ready. Kana nyaya yako ichiri kugwadza, kana yakusekesa, unotoiseka kuti kutoridza chikwesha kuti zvasindaka mudaro. Ndopaona kuti you're ready to move on. I pray God gives you a loving wife, a beautiful wife, someone who can be there for you and your kids, and may God bless you. We thank you. Tinokutenda imoyo. Maita basa moyo ndisho. All right, iri bo Lorraine. Thank you very much, my sister. Sharp.
getitore one last call uchirilise baba Juju vane vana apa vana vari kuda kuningirira vana vari kuda uyu vari kuda kumboatendwa tu vana vatodzikiswa yogurt wadatodzikiswa yogurt ka apa vakutodla zvavo madhanuni yogurt apa deyanga iri video call tatomboona zvedu baba vana ava tatomboona tatomboyatsa kutoti morakadi baby hello tatombomorisa vana zvino padirect call man video call tinozoita kuapp mwema ndizvozvo kola hello Sis Melly munofara ndino right muri sei aiwa tinosimba chaizvo right ndiroda kumbopawo kutenda kuna bhuru wangu watoda kusapota murume uyu okay uyu murume uyu murume chaiye manje pane vamwe varume vese pane vamwe vakanyogwa pamatoireti because zvaitika apo kapa hazvisati zvamboitika ba because varume vazhinji tinonyanya kuchema chingoti zvadi but this man has showed that kuti he is a man so kandoda kungotaura kune murume kuti murume shinga iwewe zvekuti hanzi mai nhingi vakazoita zvakati zikaibva wangogara wasiya usadzokeri pakwavari chatingatoda kwavari ndoidiscovery yavakaenda nayo iyi tobva tangoitawo madhiri nayo zvedu isusu kuno kusemuri then other thing ndandichikumbira kuti isusu mhuri yemvenge ka aiwa tisi pamvenge tiri panapa tiri pamhuri yediaries apa ndoda kunyanya kutaura point yekuti pane nyaya yakambopostwa previously kumvenge okay saka ndandichiti kana tichibvirawo because baba vatakawatadzira chaizvo because ndachinzi vakatukwa zvekutukwa zvese tikamboitawo kana matura ndotendera vana mayogati ayo because tisitatumhuru dzacho because amai vomba vakaita sei vakaenda so I think kuna baba murume wari wakurwa wakanaka chaizvo ende wekuona kuchengetwa manje zvinoita mwari manje wakapfudzwa mune ndufu dzanga dzichifange wakapinda madziri but mwari waona mwoyo wako nekubata kwako kuti kwakanaka stereke that's why uri kuchengetwa kusvika nanhasi so sky uri munhu une mari yauri kubata ikaika I tell you aitotonyai kuti zvishuwa mukadzi wayabvisa but neikamu yaunowana nezvaunowanaka you are very humble and ungada kuchita zvimwe zvinhu zvisingabatiki so I just take away kama zvako take your time kuchengeta vana when the right person comes amuya ende kana vakunotsvaga ka usaende nefortune yako chobva pasikoro because tinovaziva vakadzi vachoakuchitika anenge akutoda fortune anenge asingadiwewo so I think ndo two cents dzangu dzangangocontributiwo pana kola pana anengereke wedu pane munhu wedu atine nyaya nayo mazvita enyewo sisi. Alright, thank you very much Azaz. Take one or two more. Okay, because makozi acho ari kunditonzi ndine favor but andikwanise kutora makozi evanhu vese one time ka ndinotora ane nangopikawo ndiyoyo ameno angofonawo timbotoraira munokwanisa vacho tona vari kufona vakawandisa pana saka ndine chingoti atanga kuwa nangopikawo ndiye kola hello dzimwe dzichidonha dzimwe tichipika ameneko hello kola muripo tiripo taurai tipei 2 minutes zenyu tikupei 2 minutes aiwa ka vanhu vasada kujairira vanhu kudaro zvekudaro Sis Melly musadaro inini munoziva nyaya dzangu handidzizivi takatobinda kuti dzigoya pano tinyatsozinzwa tinyatsodziziva nyaya idzi aiwa ivika Sis Melly is right okay kana mune time yacho handiti unoda kutouya panapa nenyaya dzangu because I think a few weeks ago I know that Sis Melly diaries ichangoda kuvhurwa ndakambouya ndichida kuti ndikuda kuuya nenyaya yangu panapa and then I backed out but ndakazofamba kwanakafamba ndikafamba n'anga ndakasvinda kunoona n'anga inini kwaBolt kati makasvike kwaBolt
adairi phone. Okay. Are overloaded. And no, but what I wanted to say is, Kuti, a lot of things are happening to different people, and then people just look at Nyazacho one way. Sis Melly and stuff like that. And the more I walked and searched for answers, it's just, yeah. Show yangu ndiri one ndakazvimira panapa vanhu vakawanda vanondiziva kuti yes it's Miri Haiti ndinini ndikuya pashow yaSis Melly next week or whenever she's got time so I can tell you what really is going on and what has gone on. Handiti but you guys shouldn't judge these people that go kuti vanoenda kuti anzi munhu anoenda kuna boat cutter, munhu anoenda kuna whoever. Inini ndinotisa vanhu muchigaba cheVix. But still chero ndichisa vanhu muzvigaba zveVix handiti akada undisa muchigaba cheVix kuda mada kuvharigawo imomo ndinoisa ma-cheating boyfriends, ma-cheating husbands nevakaomera nemari ndinovaisa muzvigaba zveVix handiti but at the same time inini nditori nemaproblems angu ekuti ndinofambira kuna boat cutter kuti inini vangu vanhu zvinhu zvangu maproblems angu I can't put them in a bottle of Vicks. Ndinoda kuti vangu vanhu isai henyu muhari kana kuti muzvibhodhoro kana kuti mumapaper bags or something like that. Handiti isusu vacho vanhu vanotiisa vanhu muzvibhodhoro tinenge tichidawo help from other people vanoisawo muzvigaba zvavo izvozvo handiti saka Sis Melly I know kuti a lot of people the other day, it was the day before yesterday, a lot of people vakauya papost pangu vachifunga kuti ndiri kuita majokes or whatever, but ndinotoisa vanhu muzvigaba zveVix, especially zviya zvakaita seZambag zvemetal ndinotovaisa imomo vanongodzungaira vari imomo handiti saka tipei chance kuti tive kuzotaura nyaya dzedu. Ini ndinoisa vanhu muzvigaba zveVix, but I go to boat cutter because boat cutter she's got a bigger vessel. Anoisa vanhu muzvihari, ini handahari, ini ngori nezvigaba zveVix, full stop. Okay. All right, Miri. Miri boda sakada veriweka ini nasika zviri pano nikola nhasi ndadakigwa iri zvacho vanhu vari pano zvakaoma. Kola hello. Hello. Yes. Yes. Hi Sis Melly. Muri right here? Right song. Sis Melly ini ndoda ngokutenda baba Juju nebasa ravari kuita. Hanzvadzi yangu usacheuke kumashure, keep on going kumberi kuchengete vana vako. Zveavo vamboendavo kavoka usacheuke because munhu iyeye chinhu chaari kuda pauri imari. Apedza yaanga inayo akuda kudzoka kuzomora imwe mari. And take your time to raise your kids uri wega. Usichimbomira kuda kumhanya mumarelationship because vanhu watopa spotlight because kuri kuzikanwa kuti une mari and tichauya takawanda tichitoda mari iyo. So take your time, unamate, Mwari vanokurwira, vanokubetsera. Avo maijuju ngavagare panze. Ini ndikatozwa kuti vauya kana ndichazovabvisa ndiri. Saka take your time, chengete vana vako. Takatowanda vakarerwa nana baba, ivo rero vako. Zvinofamba chete. Right, ipapo panyaya yemarelationship. I think I have to make it clear vanhu vese vachinzwa. Hello? Takateri. I have to make it clear, please.
anditore vanhu from Facebook. Like I want to keep my circle small. Because ndakatombotumirwa vanhu with the same mind. So I'm really sorry. Vanoisa ma-CV kuna nahari kuna nani. Sorry. Anditore ma-CV. Please, I want to keep my circle small. Right. Saka vesongokaisa ma-CV ndaona hobhanga uya kuinbox kwanguku. Kwai Facebook no. Kwaigara yenyu ma-withdraw ma-CV enyu hatitoreiwo ma-CV ari vanhu vari kubva kufacebook. Handisi ndadaro ndibaba Juju vadaro kwanzi because I want to keep my circle small. Handiti mazvinzwira. Kune ma-enemies angu kufacebook ikoko like ndakatomboseterwa trap yaida kupretenda so ndakasvika kuzvibata. Alright. Aiwa kushata. Alright. Caller, hello. Gatipe mukana kupesira. Hello caller. Hello? Yes. Mukunyindwa Sis Melly. Yes. Yeah, I just want to contribute kuna babao. Taura ini takatiyera tukunzwa. Yeah, ndinongoti zvangu kune hanzvadzi yangu iyo tinotenda Mwari necomposure yako yekuve murume chaiye. And I just want to advise all my ladies kuti it's a lesson to all of us. Takatiyere. Vantu ava vari kutamba regi mazona. But can stop regi. Saka gayambotamba regi. Zvinokola kuti vangotiziva ari pafoni apa kozva. Advise ma-ladies kuti vadzidzawo chikoro. Vadzidzawo chikoro pane zvaitwa namai Juju izvi. Ndizvozvo. Kuti vadzidzawo chikoro kuti chihura chiitwe. All right. Okay. Right, guys, I think for today it's enough for Baba Juju. Vane vana vanofanira kuti vatende kwavari handiti karigai vamboita zvevana. Baba Juju, tinoda kutenda istereki nekuuya kwenyu pano nhasi kuti muzotaura side renyu of the story. Unfortunately, mai Juju havana kukwanisa kuti vauye zvavo. Vari kungoramba ive vana ndichingovasendera mameseji nemwe foni ndichingoti kwa mai Juju vachingoti network. Varipo zvavo pano vachingoti network. So handofunga havazongona kuti havasi comfortable avo kuti vauye, but anyway inini changuda tichiremberi nation ndechekuti hamusi makauya nenyaya. Vakauya nenyaya ndimai Juju. Dei muri makauya nenyaya tisina kubata mai Juju. Show hataiita taimirira mai Juju first kuti mai Juju vatange vawanikwa. Zvino mai Juju ndo vakauya nenyaya tikatova ndapandasenda mameseji sakati vakachema ndofunga network vanogara inotinetsewo or something handisi kuziva handiti maona. So kana vachinge vazouyawo mai Juju vacho futi network yabo vakati varida kutaurawo side of the story ravo, still tinongova platform kuti vataurawo side of the story ravo. Kwaiko zvino kwavari ndofunga network iri kudi inoita ichishungurudza. So handimaona problem ndekuti hatina direct number yavo. Ida tine direct number yavo ngadaita vafonera direct, but manje ndatrai kufona iye WhatsApp yatiri achitaura iyoyo inongoti number not valid. Saka that means ndeye WhatsApp chat. Right. Toda kutende Baba Juju tichingoti ramai makachengecha henyu vana, ramai muchita zvakanaka. Mai Juju varipo, mai Juju ndichavabata zvakare kuseri kuinbox uko kuti mai Juju Baba Juju live iripo endai munoona. Asi kwai vana mukaenda kumba kuZimbabwe mukanofona muriko vana ndinounza moona vana zvimwe izvi aiwa tozotaura kupi pamberi pemaelders kuZimbabwe uko. Asi live iripo pano vanongozvinzwirawo voga. Ina ndichakwasimira mechingoturikira kunokuko ndongoti ndai moteerera live muzvinzwire vodzoka pano vaya voteerera live vozvinzwira kana vakati vanga vasika. Aiwa vanenge vari kuvapo vari pavo ndikuri hauti incase kana vambobva vakaenda kutoilet vakajamba imwe pati yavanenge vachida kuisisa vanogona kungozodzoka vonyatsokunzwisisa havo pano palive handiti. So Baba Juju, thank you very much. And imimiwo regaiti address mabloggers nevadhimini emunamvenge madhimini ekumapeji akasiyana-siyana. Please kake chitu last time ndakazvitaura Baba Juju vasina mbuya nenyaya yavo. Ndikaitaura nyaya iyizve nhasi ndiri kudzokoredzazve Baba Juju aya nenyaya yavo. Anyway, stop mirai kumhanya kunotinyora kunokanda nyaya dzavanhu musina two sides of the story. There is this left side of the story, right side of the story, and then there is the truth.
Hanimaona tangai mabato of course kana uri mukatanga maenda kuna uyu mukati kune nyaya yauya timboti po side of the story yako akazoramba yes tinokwanisa kuti kungoti aiwa aita rude karamba kuti atudzoa side of the story atisikurira kuti uya pakamera chete chero kada kunitsanangurira ini usina kuya pakamera at least ndinonzwisisawo ndozoti muchaona kuti chokwadika panyaya yekuisa mapictures emunhu mafotos emunhu inini hangu handakupafarira zvandakaitirwa ina ndazvifarira munhu anozvisungira indakazokanda hangu wamubaba asi panapa nekuti baba vatachabvumirana kuti tivauye pano papanhingikiri padiaries apa zvakanakanaka vatavhumirana navo pano kuti vauye padiaries pai baba vaya amene kuti uno munhu wakamanya kanaudza tikwa he imukadziti wangauya akati kwaiposta ika indikati semazuva ose rekativahwe baba ava kuti nyaya yavo side of the story yakamira sei nokuti papa singanzi baba vari kuexposwa aiwa painzi pari kutsvagwa mwana saka pakaiswa picha yemwana kuti tikwanise kutsvaga mwana nekuziva baba vemwana kuti ndo vari kunzi vane mwana ava munhu ocha nemwana ndeuyuzhu baba yatasvika palaida kuchivafonera pano chiuyai zvemutauriri tamuwana munhu mukadzi wemai vemwana vari pano mambotanga maisiri tikati aiwa zvemunobvunza mudzimai wenyu kandiye unotokuzivai isi togova nepi mapikicha yenyu isu hatingamawani mapikicha yenyu plus hamuna kutukwa manzi muvedu anozivawo kunogara baba ava andiudzewo vakaenda nemwana uyu zvose hamusimi moga muripo nemwana anotovepo handiti maona saka sometimes its just necessary kuti tinzwe both sides of the story kuti zvakafamba sei ndinyaya yakamira sei and then ndizodi tozokanda hedu nyaya idzi zvokuti chokwadika one day chazoti karukaruka umwe munhu anenge atozvikuvadza umwe munhu anenge atofa nyaya isiyo yechokwadi nyaya dzekuda kufaisa nokuti jusi muchiisa kumapeji enyuko muchinyora nyaya imi mabloggers imi makambondisira ghost ramondi mukati kwaSis Melly zvangotanga nemunhu 1 akangoti ghost iri nderaSis Melly mukamhanya kufuma kuseni kudai nitomuka kuma11 wanenge ndapostiwa proof yekuti ndini ghost maiwanepi hapana proof ko ini mandikwanisa papi paghost iri hapana pandokwaniswa asi mundatozomuka matoposta saka zvamunoita vabloggers dhe renyu riri kusvika imiwo maadmin ekumvenge uko please verify nyaya dzenyu musati mangomhanya kuposta verify please atini zvinhu zvinozodzoka zvita macomeback sekuti munema kuzoti sorry but the damage inenge yaitika kudhara please verify nyaya yenyu ende munhu akauya akati togara takaisa kuti ingawani kumvenge tichiriko satabva ndakasenda kupai mutemo wekuti itai munhu akauya chiti ndindapostigowo nyaya yangu iyo ndini ari munyaya iyo please if possible just go and remove the post because hauzoti mumwe munhu zvinobada kusvika papi now that Dorothy akaramba Sis Melly Dorothy ndakamuapproacha more than 5 times kana musingatokanganisi akaramba and my phone yaitanga iri kufreeza ndemacalls because munhu akaisa zita rangu nepicture rangu kumadrivers kwese it was trending aiwa tichataura naye Dorothy and then hameno ini kutoziva kwandakadosavo vana mukoma masimba vaya ndechitira kuti kureruke plus bullying ite shoma handimaona bullying ite shoma that's why ini personally I had to put mukoma masimba vaya because mukoma masimba vanongomira vari pachokwadi chavachingobvunjira vanotuka chero madhimini acho anenge achitukwa ikoko ndosaka ndakati mukoma masimba inde kuti kutambike zvakanaka kumbotambika zvakanaka zvanyanyisa zvanyanya its out of hand and handingazvioni because nendiri kuno handimaona handingazvioni zviriko chitakabvako tikati abi yedu machembere handeyuku tikazviwira kuno zvino kutongozotiwo kana tisinawo shoti chingoona maposti chingodarika tinei nazvo zvinenge zvichitika titoriko isu pedu ndepano ndopatari saka sichetira kutaura navo kuti aiwaka veduwe zvinhu zvacho zvamakuita verifyai because hazvizonyatsonakidza zvakanaka but anyway pakupedzisira chokwadi chinongozobuda pachena nditi ndozvandakangonakira Mwari chokwadi changozouya pano mazongochiti bvumoga mukati nyaya yangu yakamira yakadai zvikazongochika ndozvakanakira zvinongotena kudai matebhus anongotena handiti maona so tudangotenda ipapa baba Juju kuti chokwadi changozobuda pachena guys and vanhu vachandiramba nyaya iyi yekuti rambe vanhu vachingoti munhu akuda kuhila imi mopusha modzosa munhu akuda kuhila imi modzosa nyaya mora muchingoposta nyaya aiwai mutazvitaura zvapera izvi kana lesi majijo charuda kuuya kana vasingadi kuuya vachingonyepera kuti kwai koposta iri haidi nyaya yacho inopostigwa iri ichiko haidi kana vachizati vane mafacts akakwana inda kutokupisawo futi wemajijo wacho muningini unopostera chinyaya yako uri haidi unodi kukumbira platform yekuti ndokumbira unite live paplatform titongokupa platform 1 tokumbira platform da kuti life yangu toda kutsanangura nyaya yangu wobuda fair uchinyatsoonekwa zvokungonyora mahaidi izvi ndingangofunga kunyorera saruyo mahaidi kuti saruyo iri kazodai ndisikatombomuzii ndogona ngoinyora ikanopa ene admin yongokandiwa nyaya izvo hapana chiripo handitomuzivi saruyo kungomumaka handitimaona saka let's stop it guys let's stop it baba Juju chimeita zvakanaka maclear star renyu
maita zvakanaka because ndaona matiregerera wabajeti akawandisa mumacomments umu. That means those are the same people vaikutukai vanga vasingaziviwo moza excitement inomboitika mumacomments section umu vanhu vanongohakira tisikatombozoti nyaya ndotombozviitawo kuti ndikaona kuende post inenge ndosvika chikonotuka isingambozoti nyaya ndei kungoda kungonzi ndakomentawo handimaona shuwa muvaregerera zvenyu comment section ndo zvairi handimaona asi chokwadi chabuda pachena Okay, bye bye. Maita basa mochengetera vana vedu handitika. Thank you baba Judy. Aya mabhanduru ari kukura. Handitika ndamona ine she's so beautiful very way. Thank you. Bye bye. Bye bye. Right. Guys, ndonyaya tanga tinaye muzvaya ranhasi handimaiona ka indashaya caption yenyaya. Ndaishaya kuti ndoiti kudii caption. Ndisana ndati inyaya ina caption. Handitika ina handidi kuzoona ndatingadi kuti ndizoonekwa nchinzi ndatora sai drama Juju kana rava Juju ndisana ndangoti no caption. Uyai muzvinzwire moga nyaya iri pano no caption handimaona because nyaya shanga chidi yandisinganisa kuwisa kuti nyaya yakamira sei asi majuju havana kuzokwanisa kuti vadi vauya asi ndichanisa kumbomubata ndoga 1v1 sisine munin'ina timbotaurirana pachikadzi tichionesana chaiko chaiko I am willing zvangu andika I am willing zvangu kuti kana vachida rubatsiro kuti ndandisi hama yavanhu vazivi andika timbogaidhana timbofamba chivataridza kuti upenyu uchu chinonzi upenyu unoraramwa sei because mwana mudiki 26 hausati tonyanya kukura plus munosagaizi mafamily atinobvaya kune zvinoitika kumafamily kweduku zvizere zvinoitika kumafamily kweduku zvokutika zvinogona kungokrashigwa zvikangodii ukaita kunge benzi ukaita kunge dhimoni ukaita kunge chii usingatombozvizivi musi wazvino zvabvaka unozvitasa you look back wazvikunza ndiwe here waita zvinhu izvi unenge usiri waita muspiritual realm mune zvinhu zvakawanda zvinenge zvichitenderamo zvichifamba mumaspiritual realms handimaona zvokuti zvinongokuputsa panguva unenge uchizviita hautombozvizivi kuti ndiri kuita nezvei handimaona saka if she's willing havo andika we can guide andika tichifamba navo mbijana kana baba Juju wachenaiwo munhu wenyama vakatozonyatsoona chero chekuti aiwa man pave nechange hombe chero possibility yezvimwe zvina handizivi hangu inogona kuvepo because baba Juju I'm sure he knows way too much than zvavatiudza pano ndofunga zvimwe zvemufamily chaiko chaiko vanozviziva animaona vanozviziva saka zvinhu zvokuti vakaziva kuti zvagadziriswa ka you never know vanogona kungochengeta vana vavo pamwe chete handimazviona ine hangu semunhu mukuru ndine angu maonero andaita hangu handimaona angu ine andaita angu ine ndakazvimirira hameno maonero evamwe but ndo zvandaonawo izvozvo because tarisai the pattern look at the pattern kubva kuna maiguru maini look is the same pattern handimuri kuona that means yogona kuita zvinhu zvemumhuri handimaona not saying kuti ndizvo but zvinogona kuita zvinhu zvemumhuri pete racho imwe chete handimaona so handiziviwo ndangoti taure guys maita henyu thank you very much nokuti tiungane pano tichitaura hedu nyaya kudai so guys vanoda kutaura nyaya dzavo nda kudii please Teresa don't worry but varusa maangry face atozvinetsa ava isi kuramba chingoendera mberi neshoda hatistop because kwaiswa angry face apa tikutongoindira mberi rega zviise kusvika vatidzika vachadzika masi zvakadaro tisitombomaona right saka guys vanenge vachida kutaura nyaya dzavo kana kuti kuda kugadziriswa uchida kudii antika please this is the platform you don't even have to show your face kungofona unongori pafoni chete vanhu vachingokunzwa uchitaura nyaya yako uchidi uchiwana uchibatsirigwa vanhu vachikutaura newe kana iri professional help tongokutsvagira kana chiri chiyani tichingodaro ende inini matonzwa uya auya achitaura oga kuti Sis Melly munoziva nyaya yangu dei anga asina kuzaya mamuchiziva kuti ndoziva nyaya dzake mamusingazvizivi ini nyaya dzandinonzwa nevanhu dzakakomba dzimwe dzakakurisa kudarika dzimwe dzakakurisa kudarika building chaiyo asi hamumbodziwi dzichibuda dzinongogara umwe atondiudza kuti no ini ndoda kungokudza imimi kuti mungondibatsirani ndokutoteerera kudai 3 hours ndakabata foni yekuti unorohwa nena kuti ndasi ndichavata here handimaona asi uzongoti but no ari kundiudza jeni yake chete handimazviona yomupera ikoko handitauri nyaya dzevanhu hazvinei neni handitauri nyaya dzekuti kudii tinenge chingobasa ndokomuti but wadii kumbodai apa wadii kumbodai kana kuti mirawo pane pandoziva vamwe vakambouya nenyaya yakadai so tinzwa kuti vakabatsirika papi toisa ipapo wounobatsirwa ikoko vamwe vatodzoka vakawanda vachingoti hava vana magatsa kutodzoka panapa vachitenda kuti ini ndakabatsirwa veriwe vakawanda vanotobatsirwa handimaona vari kubatsirikana saka platform yedu ka ndeyekubatsirana handiti haisi yekubhashana haisi yekuita zvese izvozvi zvakawanda izvi handiti ndeye munhu kudii ndeye munhu muchite uyo maangry face mirai ndichabva panapa kana ndabva panapa ndichanomutsvaga zvakana nenda kunyatsa kumubata zvakanakanaka was angry face rakyo nenda kunyatsa kushuya ndichikunyatsa kublock panapa uchapaonera kumhepo asi maangry face ako hatistop kuita zvatiri kuita izvi tinotongora machienderera mberi handitika so guys maita basa tobatana zvakare chirongwa chinotevera nenyaya yake akutondifonera imbomira
miri imbomira ndipedze panapa then ndozokufonera chimbomira ndokufonera back ndokufonera chimbomira right. Saka guys isusu pano madadies tine moyo murefu tine patience. Pano touya mumwe anenge akatodhakwa nezvaakadhakwa nazvo kana kuti mumwe anenge achitodii kana kuti anenge achitorwara chaiko kana tinototeerera kudai handiti kutoteerera kudai kuti tichitofamba naye tichitomuteerera tichitomupa nguva yedu nguva yakewo kuti aite offload because vamwe vanourawa nekutakura zvinhu zvakavatakura zvavakatakura mukatumu hani maona. Saka just sometimes it helps kungoteerera kudai kungoteerera munhu angoti ende ndanzwika shuwa achipengereka achitaura chidii tichingoseka so kungo offloader zvinobatsira vanhu vakawanda vari kufamba ngo vachaputika but zvinotobatsira vanhu vakadi vanhu vakawandisa hani maona. Titotogara zvedu takatoteerera kudai so munhu achitotaura hani maona topedza toseka edu toita majokes edu toseka toita majokes todi hani mazviona munhu otofilawo better. Saka it's very much important mufunge. So guys kwanzi what's Sis Melly, what's Baba Juju's names on Baba Juju havana kuti ndipe vanhu star vari paFacebook handikwanisi kuti ndikupe star vari paFacebook vativo havasi kuda kuti vaite zvevanhu paFacebook. Saka we have to respect that. Handisi ndadaro ini muzati handimbokunyiomeri kukupai varume vanenge vachitsvaka vakadzi izvozvi. So regai ndichogara ndaanaunza kuna vamwe bhudhi vari kumessenger kuwhatsapp kwangu uku vari kunze kwenyika uku vari kuti vari kuda vakadzi vari kuAustralia here Australia ne-UK Australia ne-UK ne-Ireland saka Australia UK ne-Ireland kana paita mukana wekuti ukuda murume kuna bhudhi vari kwenyu kuchande kokuku vari kutsvaka chasara nevana vavo vaviri handiti idivorce vane vana vavo vaviri vari kutsvaka mukadzi wekutosetela naye votowe chiZimbabwe kutogara pasi votoroora handiti kana pangoita mukana indongokupai vana ava handiti mazviona. So kuna bhudhi variko vari kuda Australia Ireland UK kana waona kuti unokwana imomo unongondibata kuti ndauya bhudhi vaya ndongotora screenshot nenamba yako ndongoti kuna bhudhi vaya mose monovhetiwa ikoko kuti ndevapi vavanoita vasingaiti ndevapi handitika ndozvandongoita nyika ndangotumawo ini ndingori mutumwa I'm just a messenger handitika kana mangonditumawo kuti atidai tongodiwo tongoitawo kana as long as munachona ari single chete tisatidzokera mangwana tinongoita izvozvo handitika. So guys tobatana zvakare muchikamu chinotevera nechitatu handitika hamendo vasikana vekwatinashe kana mukasauya neWednesday kuti tinzwe nyaya Lawrence Dongo aindifonera akandifonera akandisendera message Lawrence Dongo but nyaya yacho yave neprogress saka kutaura naye hazvichakwanisiki. Nyaya yaLawrence akandifonera akasenda message but kuti nditaure naye hazvichaite because nyaya yacho ndofunga mukadzi ex-wife yake irimo mumacomments nyaya yake yave pane chimwe chinhano so it's too late ataure neni. It's now too late kuti nditaure naye because nyaya iyi yave pane chimwe chinhano chaifunga kuti mukadzi uyu ari woga asviki yapari kuti ndicharamba ndichiitaura mai ndojobhataiza zviri kuitika. Saka kungotarisawo handichakwanisi kana kutaura naye anything kwakungomutadza chakamupa mukana wake panaka yakatituka handitika. Saka handichakwanisi kuti titaure navo baba Lawrence Dongo vaya handimaona. So guys tobatana zvakare muchikamu chinotevera nemusi Wednesday handitika. Let's hope vavenyaya yatinashe vaya mose munenge makwana maungana mose mochiuya panapa nenyaya yenyu musakanga mukundipa nhamba dzatinashe nokuti todawo tinashe kuti azozvimirira nesaidhi rake imi muchiuyawo makawanda makadaro muchizvimirirawo nesaidhi renyu handitika. Please, thank you very much guys, God bless you.